muZimbabwe problem yedu ndiyo yavava vana America nana Britain vavavo ndo panovhiringika politics ndo vanotanga nyaya dzese. Yeah, true. Problem yedu isusu muZimbabwe munomu tisina zvigananda zvekuBritain pasi nemaBritish. maBritish ndiyo anotivhiringa. Urikuenda kushope kwembazi ndeti ndekuzoni kana uri point yangu kati yedu panasha usazi wangu panasha usazi wangu aiwa minati ndo panasha point okay kubo she ambulance shiyake chakambo vanhu vakafa vanhu vakali airlift aiwa izikuza icho chapura zvefanamba tikushanda kuendesa gold kuairport kuendesa gold kuairport kuendesa gold kuairport regerai vakomana. Elise Scopo, guys, taona Scopo shesha mebvuna Scopo chikup icho chapura nepanapa chiambulance shesha manje zvokuti chiri kuenda neti asikuza zvedu. Yeah. Nematambudziko comrade Edgar Lungu, former president of Zambia. He must die kana ka 7. Kungoti ise pachiwanhu chedu ati afawanaka sei wanaka vaziye ayos ngafe kana ka 6 kwafa iko ngafe futi. Let's get to the reality about maybe the last elections. Akarowa akatoka short sleeve kumusha kwenyu last elections ndiani baba uta kumusha kwenyu akarowa akatoka short sleeve ndiani ndinokuti apana akauraiwa please vanoke pwethika chitungwiza. I've even noticed it does it, but then even go extension unoza to vana soka vawandisa but it's lack of entertainment ka sapa unodzoka kumba kana lack of entertainment kana kusina fanga nguva inedzi kuti bhora ratopera kudai so kumabhawa kwavanenge chipopota izvizvi kungotiwo mukangodai so bam mudhundu asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka Office Choose episode 16. Welcome back. Thank you guys for watching my episode 15 episodes. This is episode 16. Thank you so much. We are back again with other opinions, Nema facts. So today what tongotanga matangiro arume but a lot of people kuriseiko thanks so much guys for supporting us. You have been supporting us since day one, since bus stop yatanga omana atokuitirei kwa indashaya zvokukuitira ini I think ndombokuitirayo sex tape pa Cape Town apo musikana yachadzoreka akanda futi iye azokanda ega manje ukuti hanzi madzimai emuZimbabwe munokuramba nguruwe animasestebiro azodanzireka ndidzidzisa akadzi wekuzipa ameno kana mine chekutaura nasisi venyu iri kupisestem nayo arisandaiona but hanzi komazase kuti ndeyake iri kunyorwa sokunyorwa sestem ndakuonekwa muapprova ndiye naye kana yekutanga yacho handakuiona chema machingochema yekutanga yacho handa kutoiona mudza sestem amaverenga guys hama dzedu dziri pauya achadzoreke not for Cape Town only, but I've realized even the diaspora when I was kind of anaketi anzano anongoti anongodaidzira kuti hey chika chakati mburugwa mako chakati what namai vacho naninani and they do that otoshaut hey vanhu vakuru here ava chichi vanhu vanoita kunge vanenge vabuda muno kana kuti even pasocial media vanoita kunge vasisina unhu tori vanhu chaivo. I think social media yakaisa mask vanhu because a lot of people vanotaura shit pasocial media ukamusangana naye face to face
anenge asiri munhu akaita sei. Aisi. So it's a mask yakangoitwa vanhu vagara. I think chitoxic chacho chagara chiri matiri kudai so uri panze aoneka vanhu ndosaka fanika you know how it is nema-Zimbabweans kana ma-Africans ndena dzimalight dzimalight ndipo anenge akuita shura rake ichi waiziya ndipo anenge akuita ndana dzimalight ndo anenge akuita But mashurawo. I see some state of mental issues here because we find one. I think when diaspora baba vachitora zvinyadzi online. Malota ru diaspora. But akabva kuSouth. Akamboenda. Angari kuSouth. Chingori chinhu chi I think ingori vanhu vangori rudzi hunhu hwako hautanga kuita umwe hunhu nekuti wakrosa border. Aiwa environment inochinjisa vanhu ndeti. Kwe unodi kuchinja environment. Ani? Yo. Ndivunhu kwa. Ayo ndoti wakumakanadi takachi XA. Aiwa but kuti environment inokona tasauti munhu anobva achinda kuchechi ari muChristian but paanosvika uko pane musikana wekuSouth ainzangwa aita anzangwa ndikaonosaka aita I think zvakuita OnlyFans aiposta zvima small clips paTwitter zvebonda achishabonana nanhu akasiyana siyana. Akatanga ari munhu achiita zvechechi apa azongochinja akuSouth kwakutanga kutotengesa bonde online aitengesa paTwitter achitozvoni guys ndikutsvaga mufeso wokurara naye ndirikuita video ndisha paOnlyFans ndokupa mari yako achitondinda but akambotanga achitoita zvekuparidza shoko online. Yeah. Vanoparidza shoko saka munoona vanoparidza shoko aiwa avaite bonde. but tikuti zvoni ka zeda point yedu ndekuti zvoni kana uri point yangu kati yedu panasha usazi wangu panasha usazi wangu aiwa mirati ndo panasha Change tanzga point yangu ndekuti zvoni kana uri kuSouth kana uri kudiaspora une kamwe I think a state of mental ndofungidzira kanokubata unobva nyadzi nekuva mune environment yekuti vanhu hakuzivi saka kana kuti maybe pane ka-mental issue karipo katisingazivi kuti kanonzi kutaura kuti inesita kuti kanonzi kachii but wakaona kuti kunoita vanhu kudiaspora zvinyadzi ona even maititi vanopopota but maititi havataura zvinyadzi havataure zvinhu nemazita azvo kutodhipisa kuti chakachatika nemazita acho vanopopotera munhu but havataure zvinhu nezvinyadzi but uko mudhara anokutaurira kuti chakati anzi kwaDJ ino kwako kwanhingi kwako saka I think touchline ingorenya kuti ava vanhu vagara vari vanhu vetouchline. Simple. Because I know even but ndakaenda South ndakanamata zvinotyisa panaenda South ndakanamata zvinhu zvaitotyisa because ndaiona vanhu vachifa ndaiona vanhu time yangu shoma yaiyo ndakagara kuSouth amanaka ndakanamata zvimwe zvokuti nanhasi handisana munamata upenyu hwangu hwese handisana munamata manamatira ndakaita ndiri paSouth because most of the time ndaipespenda most of my time ndaenda kuchurch zvokutodaro. So I think it's hunhu chaiwo hunhu kungotiwo hunhu hwakafungura ungoriko kune munhu because a lot of people pane a lot of people vari kudiaspora right now vakutoenda kuchechi vatori nehunhu vana ndoziva imwe kaposo ine vana vayo ndaitaura nemufesi wangu tinashe yatsoka nezuro aitotaura kuti mufana wangu anofunga kunzi anotonzi mukanya mufana wangu ari kuamerica anoda sadza you know. But there are a lot of people right now anotoenda kana paBotswana pakanote kuenda kuBorodale uko autanga kuti mwanangu ataure shonaka adye sadza ipapapa muri kuona ipapapa it's mentality chaitotinayo. But guys chivanya diaspora makamboona panhamo vabereki vanoona diaspora babaka chemberedzo dzodada panhamo vanochakuvhairira chemberedzo dzadziziva kuti vana vadzo a lot of vana vadzo vamwe vacho vanenge vachibvisa hembe
kana kuti vanenge vachiuya ndosaka vachizokanyika zisingaiti because chembere idzodzo hadzizive mastruggles ari kuwanikwa nevana vavo kudiaspora because varufunga kuti mari rutanwa semashizha in a way excuse me varufunga kuti mari rutanwa semashizha havataziva kuti mari inomirirwa chembere dzodadaidzodzoati apa pamwe chembere inenge ichitovhaira kumwana kutogara nechimere chikokoko achongoti ndiwane pekurarama pana chimire chenhema yeah bo chembere dzodzo baba panhamo dzechikutasa imimi hamuna kurongeka baba dzechikukusema sema kuti imimi so unongochitaura kazvizvi unongochitaura utaura gibrish kana kutaura nawo kuti makadi zvenyu gogo makadi henyu tete kuti right here ukuita nezviko mazuva anewe hafanike vedrama daibodaidzwa kaudza uyu apa ndani nemazivhudzi aya apa ndaichita 2 villages apart papa andana akachengeta ndebvu nevhudzi uchisvika so nhesi vanobva wati kucheuka so wasvika bhanzi uchikuita zvemadhirama zvako zvezviya ona sekuru nhenga ava vakutsvagire basa unzi mene zvavari kuita zvevadhirama wesi manje inenge yangonzi vemadhirama wesi pakazobuda ndakapfupa vakuita street theatre mbai wenyangu wakati theatre unzi street theatre inde yangoti street theatre zvopera utanga unzi unofanira kurongeka wati haungambochengeta nazvo muri izvozvo vachengeta muri here wati ende vana vacho vana vavo tisita kuvaendesa kuchikoro manje vanhu vakada anyway hazvisi zvinhu zvokutaura kuti pane pamwe unonyatsoona kuti munhu ambori nehama here uyu nevhidhiyo reaposta akadai so nematambudziko amakomrade edgar lungu former president pazambia he must die kana ka7 kungoti pachivanhu chedu afawacha sei wanaka vazi ngafe kana ka6 kwafa ikoko ngafe futi sapota saka hapana afanaka ireflection inofanira kunga ichiti vanhu vemunomu vanga vachiziva kuti gaizika kutaura mega kungotaurirana kuti idhina chamisa kungotaura vega zvavo vanofanira kungaita sei ngotaura ndepindepi zvakamira sei hayo ndakupedza ini ndakudai so chichichi sevanhu vanofanira kungaita sei kungoita matoks kwete kuti kunotouya vamwe vanhu kuti mbeka anobva kuSouth Africa kuti tinoda kugarisa changirai namugabe pasi it doesn't make sense wona lungu unoziva kuti HH akasungwa kangani 15 times. But I think Papa issue ngatosungwa futhi even yakasungwa 50 times because kurwira nyika babaka tora power kurwira nyika zinofanira kunge ipapa patiri kuti vanhu pavadarwa nyika yedu maybe amona even struggle yatsvangirai it wasn't an easy struggle. But in why is it different in South Africa? In other countries, it's a different landscape. Unakuona malema na uyere na mbalula. Unaona sapo politics kana kuna America huko vanongopesa that okay Trump atora itaroa jetting and itogara tutongondopembera okay atora president. It's different. Right now, that is why 20 years, 25 years, they say it's suffer because of that. Because we are that okay, this is my time. In the Gandhiji, Ndibai, country Gandhiji, the power. Example wakupaka iko America nikuno kwa Africa zvatosiyana tiri machirenza akasiyana but ndakupa yepa South Africa yatosiyana isusu zveZambia yachakatosiyana futi Zambia neZimbabwe tema similar South Africa yakasiyana president wechingano uyu
Masimilarities ndape But I'm on a- but PF kadedza but PF masimilaritiesandipode kuti handiti mpaka wina HH was saying kuti now at least new winds are blowing in Southern Africa, at least the opposition party has won in Zambia. Yes. So we hope kuti in Zimbabwe ichita the same thing, maybe your opposition total power. The head wanalunga the same main party in power for a long time. Just like no. Mwana wasa, Chiluba, even Nyangwe wakati same vachidai soka PF yazombudzo kwa power. But PF anytime ngori power dedza. Ayi wakachinja kawanda. Akaenda nani futi? Ndopo mwa president ngasiro. Usandukutala kuti wakawanda. Ndopi tipei inindi kuti Zambia wengengo ne PF kubva pese kubva mwana uyari are you sure tipei umwe president angasiri weningrini PF dedza ngaticheke zvino mazona azvichanetseka zvino zvoda kuyuka kungocheka dedza zviri simple zvinhu vanhu vakazofara at least option yazopinda power PF dedza engochinjana PF iyoyo ingori PF engotonga zvimwe ANC pajona iri ngotonga zvinazvo zvinobuta zve opposition iripo but chingopiwawo but now I think manje chingoriset panyaya yalungu ndeyekuti they end up dying in foreign countries sezvaita Robert Mugabe kuti akazofira kuSingapore kuti maybe dai akagadzirisa parenyatwa yemuZimbabwe. Ona box raMugabe parakasvika akari mubox baba box akapackage onge. Okay, saka chinzwe baba Zambia has 3 political parties rule since gaining independence. Uchinzwa the United National Independence Party UNIP, the Movement for Multi-Party Democracy MMD anzani Manawasa, and then the Patriotic Front. Currently, the United Party of National Development UPNP is in power. Okay. So musataurana zvokuswera muchinyeberana chichichi. But it seems like one in the same ideology. Ideology. It's a different thing. I think no from my revolution and PF ndenga revolution party chet. Do you know the Chiluba ngari kubi? Chiluba ngari labor is a labor party because ngari from trade union Chiluba. But etwa nguwa regime yenigrini eRhodesia. Rhodesia? Ndingengeseleni. Ndo party yachinga tangwarini ndopaninga nguti asati yafound warini party. Asati party yafound warini. Ayo ngade pambe ngati tezvi. Asati party yafound warini. Ayo ma. So waste time lezvi. Ayo apana kuwaste time. Ani wa Google dango ziya. Ndachiziya kana wa Google nga. Ndachikuudza kuti Google yanga isiriyo iri one chete. Ko wewe uza ku Google kwakaipa. Ayo akuna tomboipa. Ngo Google ati akatangwarini. Chidzinza dango ziya. Zvakaipa kuziya. Ndakuziya uzatangarini. Ngoda sorte katanga tokoziwa. Uzozvita on free time. Nyaya kuzoni nyaya yekuti vanozofira foreign land lunga afira South Africa aenda kunorapo South. Bob akafira kuSingapore. I think kana vachitonga munhu uri mupawa kutongodevelopa mainstitutions edu zokuzodzoka uchitonge pasi uri mukago akadzoka kofina Bob radzoka ri mukago zvino vanoenda kunorapwa siri mahospitals emacountries ayo anenge akadhakwa saka anenge ari mahwani apa aichemera kuti anzi handina kuindura passport ndiende kuSouth Africa unorapwa dai mukomana akanyatsa kuti hauna kunoenda rati fuck off.
iye futhi achangoita the same thing. That's the problem nepower. HH wacho. Power. Yeah, same thing. No problem nepower. They forget kuti vanoita sei uchaba one way of the other uchagara padeni urichi former president. Because uko 2 terms zako wenda 2 terms zako ndo ndo zvichaitika even munomu. Because ma 2 terms vakomana havasati vanyasa kuzvipinza kuti ma 2 terms anouya achienda achipera achitoenda achitopera. Uri kunzwa zvaita nasanyatwa zvokuti hanzi zvandakambotaura zvaya ndichakutonga. I was disappointed with this guy. Umwana ndangataura zvinhu zvakadaro zvokuti hanzi takakuudza tichiti ZANU-PF tichakutongai kusvika madhongi aemera nyanga. Honestly, but angati chiero ZANU-PF aiwa but tutaura kuti arrogance idzodzo atsibo. Even uruke kuZANU-PF arrogance idzodzo atsibo. Kune vanhu vaivako kuZANU-PF vanga vasikatauri zvinhu zvakadaro. I think kana uri munhu weZANU-PF unofanira kutokudza vanhu takutongai variko kawanda kuZANU-PF vasikatauri zvinhu izvozvo vatotoona kuti vari level head kuti vanhu anotaura pamberi pevanhu hatisati ndambonzwa. I think ndo mistake yaita yemaZimbabweans tinofunga kuti ZANU-PF iripo pakumaseja zvatofunga kuti zvatoda kunzwa. ZANU-PF iripo pakutora power and retain it. How by hook or crook they will take it. Isusu kana chida power, we should also do whatever it means to take it from them. Or they will do whatever to change the power because it benefits them. No, I'm saying. I'm saying, understand the power and whatever, and just to power. Nungota nyaya arrogance. Anditi, nyaya kutanga kutaura kuti tokutenga madhongi amera nyanga. Right now apana election iripo. Yekuti bangati anofanira kudeliver. Anditi. Ndo zviri kudiwa kuti adeliver. Haisi nyaya yekunzi isusu problem yedu ndekungofunga kuti kune ma-elections end time. Vanhu vaiswa kana uri minister kana uri MP, this is the time yekuti tidevelop nyika. Ndosaka tiri tichingotendera panhu one because tofunga kuti toda kuita sei toda ngotora power toda kutonga. Kugara ne-election mode. Tichingobva kuma-elections vanonga kutogara kutodarira. Pfungwa dzenyu dzakanaka. But dzakanakira imimi. ZANU-PF chakanakira kufunga election kuti tawina 2023 2028. That's what they do. Kupata vhuta vanotara zvone handiti mashure kwesoko vaingoti ma-election achipedzwa nekuti otona motikari dzatobrandwa kunozoni guys Mugabe 2020 what pakazotanga manje Mugabe aidanzwa ma-election a 2013 motikari dzakabrandwa soon after election. Ndizvo nditaura ni manje pakatanga Mugabe achembera asina power vanenge vachitoretaina power. It's just us to say for ngatimbomira zvema-election. I think maprotection amira zvelection. But ndukuti even uchida kuretain power anditi even uchida kuretain power haufaniri kumuka vanhu. Chikopokopo cheambulance chiyakechi vanhu vakafa vanhu vakali airlift. Aiwa izikuti icho chapura zvefanamba Tikushanda. Kuendesa gold kuairport. Regerai vakomana. Elisi sikopo guys taona chikopokopo chechamebvunza chikopo chiri kupi izvi chapura nepanapa chiambulance chiyachi zvokuti chiri kuinoita asikuziva zvedu. Kune kliniki une dzimba kune mabhuku. Aiwa chikutiza mhepo yekuti But I was shocked ndakaenda kunonzi kukamureva for the first time kuzuma maramba pfunga. Mira satende todzoke papo ndazoni kuti PF neekuzambia UNDP kuti vawirirane vavige former president zviripo ZANU-PF yakazopindira.
aiwa ZANU-PF yapindira yapindira chii Santa kucheya wakabata basa pazambia akatona even post yanza Joseph Makalimbo. I've never heard thanks for president jiva tumira vipi kuzoni nakudza nyaya idzi dzokeramba nyaya hapana kaniwe iwe government yeZambia yanga mira chimomeni botaura chimomeni botaura government yeZambia yanga isikuramba kuti ivige uyuka ivige lungu ndati ndosandi kuti problem yenyu you're arguing about also government haina kuramba chimira kanitaure idzi yakatumira chiwenga kuti anomediata conversation between PF na HH kuti avigwe kuzambia kupi Zambia vakasangana kupi Zambia iyo family yacho ngari ku Senton issue was between PF and zati ukaramba zvese kuzvakadzako ka nungonzi ungokriticize everything chiwenga akaina negotiate on behalf of PF na HH kuti vaite are you sure we are very sure but you are very sure we are very sure he's not a spokesman akatodzingwa but ukona like nyati tara pepe kuti the problem with development in Africa it's criticism Exactly. Because sometimes even pakavakwa 1 meter ngati motora at least wamana pambo mako 1 meter Poster Joseph I learned that the president of Zimbabwe Emmerson Mnangagwa played a key role in resolving the standoff between Lungu family government for the burial. Actually, it was Lungu family. I told him not PF. Those are now good. Nakuzaika kuti. You true. Problem yako. Unaona effect wa nduta kuti. Nakuza kuti. Nakuza kuramba. Kuti bese an argument. Inini kuti government ye Zambia yairamba here kuviga Lungu. Okay, Deza. Okay. Chicho taza idia tumire VP kunonegotiate between family ya Lungu PF na NB chicho mutadzisa apana chimutadzisa saka kuzvambire ini ndikuzviramba kuti andina inini ndakuramba ndikuramba kuti why ziti chiwenga akanoona anzani HH instead kunoona vanhu vari kuramba akaona kupi iyo vanhu vese vangari kusentral vari South Africa anongoenda kusentral ngwa chicho chomutadzisa kuenda wana wenda South utanga ku UK ivo vakatadza kutora William Mugabe kuno vakatadza kutora William Mugabe because of that it was a debate between the Mugabe family and the government so at least kana vakapindura idia pasho leadership zvaifanga zvakaitwa nemakonda basa kuti vakatumira kuti amane interna grace but iye ipapo kwakatumwa maybe angati dictate time iyoyo akatuma munhu akauya kuno avangoti inentaura nefamily kuti guys cool down zvakakosha kuti muite state burial emukuru awe because is legacy after chero akazobva paya PF ichazoenda kuheroes eka apa amuna kuviga munhu wenyu ikoko saka haisi nyaya yekuti yakavigwa kana kunonzi kuti kukalingalinga ikoko yakavigwa kana kukalingalinga nayo nofoseredzwa chiyu yakavigwa kachena kukalingalinga kana kuuyu Sadak chiya wakapedza ombera Sadak chiya maoko vari zvinotipe izvozvo kuti lungu ari kuuya but still now say kuti it's now becoming a pandemic in Africa yongoti we just criticize everything any chero zvikwanzi pazotika any other development in Zimbabwe ku Zambia ku South Africa we just like aiwa vana havasi bo vanongasiri bo because anyone iwo kana uchikwanisa kuappreciate ZANU-PF zveri kuitira iwowe appreciate you don't have to force anyone kuti you need to appreciate ayo apa appreciate because I don't know the way you are saying kuti it's pandemic of criticism yes we need to take government accountability yacho ndokoti accountability is there but just criticizing and criticizing last week it was Tabablas was wrong. Was wrong and stuff. But we have to at least now we have. Kuma hospitals.
People obviously don't criticize. ande bangi yako pana share kuningrini When I ku was saying It's total criticize because hatina chetiri kuona. Iwe kana une chauri kuona iwe unofanira kuti taura kuti izvi zviri right izvi. Wa appreciate iwewe. Because kana ukati ngati appreciate I don't appreciate because ndiri kuziva kuti mari iyo iripo. pana tuze nyaya yako things nanjeti zvoni ndakaenda kwaMurwa for the first time saka kumashure kuti ndengoziva kuti zvoni weni kana dziri nyaya dzema-elections dzanupi inonzi chii kusima vanapfungwa inowinisa musangano chichichi. I was shocked chakusvika pa10 yacho kuna 10 yachona idusty road and the road yacho is not that good. Kundaiti zvoni at least vanhu vaifanira kunge vainawo zvimwe zvinhu mamwe masevhisi ari better sevanhu vari vanotora a certain percentage like kuitawo road chaiyo chaiyo not kuita dust road. Iwe tsezve finalo yaenda tsakara nemarodzi ekuzumba koko. Nanda kutoona kuzi ndefungo ndichaona kuti kuzumba kutori different from even kumusha kwedu. No, but you see the problem. We tofaunzisa kuti development yeku-rural ne-development yeku-urban, they're slightly a little bit different. And the way even yacho yakutaura yoyo kuti kuzumba kunana gogo. Kuna na gogo, kuna na kule, kuna na sekuru wenyu wamwe futi vasina kuti shamukei panyaya idzi. Vane development yavo yavanoona ngendo development yavo iripo. Because iwo tutaura kuti area kwako kwavakwa Dibi. That's a great development because iwo maybe vanhu vanongachengeta mombe dzavo nembudzi dzavo nehwai dzavo. So you cannot expect them kuti kwanzi va-upload kuti kwavakatara. Because maybe Tara is cool. Bazi nosvika sei iko. Understand? Bazi nosvika sei iko. I think in zvanofungidzira kuti mavoters ekumusha vane ma-requirements akasiyana in terms of bota kuti nguva yema-elections vanhu musapota profiwa not supporting those guys We are neutral opinions. asandapedza ndeuza zvoni kana kuri kumusha vanhu vachivhota havavote because of development, havavote because of manifesto. Zvinoita zvavavote ona ningirine yekuti election inohina kururawo isusu vanhu kuharate zvatoda manidzi edu isusu manidzi edu mawanzi edu akasiyana nekumusha isusu toda tap water toda tara kuti tofila better pamunhu wokumusha wakamuti tara nembeu anokoshesa mbeu wakamuti clinic ne-interchange andachi clinic saka zvinhu zvatoda kumushaka ndezvozvo zvinhu zvidikiti izvozvo ndozvoita kuti vanhu vese vavote ende vavote and also issue yekuti intimidation iriko. Intimidation. Omara kumusha ukatovhunza vanhu kuzumba yanodatsa kuti hai isusu togona tisingatodi zvinhu zvakomana kunongomanaka nguva yacho iyoyo baba haitaurwe nguva yacho iyoyo kana yasvika nguva yacho vanhu vanonge vari mumudi inototyisa baba. But inini I think panyaya ye-intimidation word tai over give a power rakawandisa. Because I think kuti vanhu kumusha vanhu vane ideology iri in line ne-ruling party, vanhu vekuti their history dates back to the liberation struggle. Exactly. You understand? I don't think so. I don't think so because they are affected in nema issues ese tukutaura. Ma issues ese tukutaura ekuti healthy, ma issues ese tukutaura ekuti even transport ekuti munhu anokwanisa kuti andiri kutaura kuzumba ikoko munhu anokwanisa kudzikira kwamurehwa udadza kuti kuzumba tiende because hakuna chi mabhazi haatosviki ikoko. There are a lot of factors, even mabasa acho vanototaura kuti ai mabasa mahwani. There are a lot of factors. Intimidation avarume iriko kana usati wamboitirwa you'll be like no there's whatever but iona ndinogara ku-DZ 2028 iri kuuya we cannot mix intimidation nekushaya transport nekushaya maroads. Vanogona kushaya maroads, vanogona kushaya mauyu asi they have the ideology yekuti isusu vana sekuru vedu pavakaenda kuhondo vachirwa nemabhonu vari vana zvimbwido vari vana
You see, they have that ideology, they have that history. So I think that's the history. It forces them to know. I think it's just we are aligning with these guys, rather than these other guys who are coming here telling us we have spaghetti roads. You can't have a manifesto kumvungomara mapfungwe uchitaura zvemaspaghetti roads. I think so, cause like panhamba pacho munakuigwa pakanzi zvinhu pakuitwa maspeech kapa pazonzi panopesera nevanhu vemusangano zikanzi pari kudiwa seu chairman but watonzi musangano watotora musangano uri kutonga ndo musangano wedu papasimuka umwe gogo kwanzi musangano uri kutonga papatakura zita papataurwa apanotora zita gogo wangu ndobva watosimuka mubva watoita slogan chichichi mubva watotanga kutotera history yenguva yehondo tatina nachimbwedo tatina nani vapedzi gogoyo mubva watotanga kutoimba song yemusangano tinogara pasi nyatsoti vanhu kuri ndo fiye yetiri kutaura iyoyo akomana fiye chete tiri kudhira nevawe fiye varume kuti ibve izvozvizvi fiye izvozvizvi kuti ibve mune vanhu kuti izoti yazobva yakunzi sarudza paunoda paunozviitira ponera sei ichatora time even netime yacho even iyo yekuti minister anokwanisa kuti chakutongai kusvika madhonga apera nyanga itori time ichatoita sei ichatoitawo kwavari kuti vachazozvibvuma kuti zveshuwa manaka hei hazvitaurike izvi nguva inei hazvikwanise kunga tichitaura zvakadai so kwavari ivo vanofunga kuti anytime tiri kutongai ndo appreciation yavo zvinovafadza ivo chete. But also I still believe out there kune vanhu doesn't pay for genuine. Vanotoda vasingachitidzirwe. Hapana zero. Aiwa usati hapana. Don't say those stupid words. Say wanapana wanachigurwa wachiuraiwa. Wotoda kuna uchikidzirwa. Zvakapedzera kuitika rini. Zvakapedzera kuitika rini. Taura zvimashuka kadaro. You see, but is this now what is doing? Ndenda zvaakuita akuunza history yakaitika kudhara. About my short sleeve, long sleeve. Not short sleeve. Not short sleeve. You understand? But let's get to the reality about maybe the last elections. Akarowa akatoka short sleeve kumusha kwenyu last elections ndiani. Baba kumusha kwenyu akarowa akatoka short sleeve ndiani. Ndinokuti hapana akauraiwa anditi hapana akarowa but atitadze kutaura kuti zvinhu zvakaitika. Nekuti iwewe because you don't understand it. But we are saying kuti isusu let us not run away from the fact kuti no one is being intimidated right now. Anditi iwewe ane table apa sabhuka chiti yachimira nemunhu mashure kuti ndakupinda nevanhu vangu kana vakomana let us not confuse kungwe mune masero nekunge musina masero. Vanani we're saying kuti if party A has masero and then party B and party C and D and E isina masero ayo isiri organized and then we want to blame party yataya kuita zvinhu zvayo in order way before any other election. Kana uine masero ako hausviki uchitaura pana vanhu kuti ndini sabhuku betera ndakupinda nevanhu vangu vari apa ava opinda hazvito even pamutemo hazvitovhunzirwa what's inonzi yekuti exit poll and then I think you can actually you're allowed to have you're allowed nani exit poll inobvumidzwa nani you see exit poll nezeki vane mameters unobvumidzwa nezeki kuti munomira election pauyu you have mameters amukuvhumiwa handiziyeni uda undifoseredze zvinhu zvandisikazive kuti ndizvizive zviri pachii zvakanyorwa papi kuti zviripo saka kuti ari fazi saka dai fazi isenge isiri nyaya kanyaya yefazi denge isi nyaya yese yefazi denge fazi engeri less than 300 meters totaurwa kuti vaivaseta exit poll yavo ndo zvaineza izonzaiwa mimi mauya close vanhu veuyo vakasungirwei ERC nezesi neuyo vakasungirwei
Iwo handizivi. But ndosandiri vakati police station data. They were not on the police station. Wait, voter tabulation I think. kana achibvumidzwa asungirwe. Aiwa, voter tabulation. Voter tabulation ne voter we. But ndavunza ukati ndavunza kuti vakasungirwe ukati hausi kuziva. Now I remember. Vaita voter tabulation. And is it wrong? Is it wrong with voter tabulation? It's okay. It's allowed. Vakasungirwe. But system vakasungirwe. System ingeshanisa masimba ayo. Ayo, but you are supporting the same system yakuchanisa masimba. Kusapota chi. Ndipo muchiti vakarongeka vakaita sei. Now wakaita the system yakuchanisa masimba. Aiwa. Wakuramba zvinhu zvapavhotaura manje. Ukorongeka uchisunga vanhu. Kuti zvoni. Kurongeka uchisunga vanhu. Chimopedza neni. Saka unorongeka uchisunga vanhu. Chimopedza neni. Kuti zvoni. Wakarongeka chi. Kuti exit poll inobvumidzwa akusapota system. Ndakubvunza kuti iwo wati ndati exit kana chibvumidzwa. Why is it vanhu ve-ARC veuyi vakasungwa? Ayo usati ndati why is it ERC zesini vanhu vakasungwa? You are not being fair because muri padhuze nenhingirikidzi. Tadzoka hatina kuagree on anything. These are bogus analysts. We are moving forward. These are pressing issues in our society. Kusungwa kwakaitwa vanhu ve-ERC nezesini it's wrong. But also kuita voter tabulation even president kumati itai. But also vane ma-suspicions awanga now kuita poll exit it's not wrong. Yeah. But kwana rusungirweko. Aiwa tamubva atende ndizokutaura kati kaisi it's not wrong zvinotobvumidzwa. Havasi kutoenda pane polling station vari kusungwa enyi muti zvinobvumidzwa. It's okay. It's okay. We have agreed this off air. We have agreed off air. We have agreed off air. And bangemje vamdotora. Ndachiti uona pane mufesi angachinari ndaiona video yemufesi angachinaritawo mujeri so kuti aitedza tsimba yemukadzi wake chichi wamuona and then waona macomments aripo wati unopenga ungaurayira mukadzi chichi the issue ukaona mukadzi wako akarara nemunhu chingosiya watu the issue involuntary action I think vanhu hainzwisisa handiti yekuti waona mukadzi wako right kana mutoti uri musikana wana uri kurayana namahure mumbawa unoziva here mbawa chamu kuti wangaine hure rangu pwa hure unoti amana wachekera munhu hure. The issue the reaction yaunoita we react differently. I think we akaona message yemunhu wake anoreacta different. Umwe anotosheka umwe anogona kutoseka kuti abo chichi umwe we react differently. Mfesi uyu aiona aitera matsimba iwe butsu iyi ndokugara chiona chichi batera mfesi batona vatosanganisa madzimai vari kutochemerera vari pachi vatori apa vachisangana nawo amene hanzi akazobayiwa nebanga pana nemufesi here nechikomba atoripo but iye anenge akazouraya chikomba vazopinda mujeri iye but wona nasekuru ava vaiti ndakapinda muchi ndobva ndatosvika dziri mudhunduru nekumashure atoseka vese vakatoseka uona the way differently the way yakahandla that issue. Vanhu vanohandla maissues really different. Because kuti vamwe vatori violence zvekutodaro zvekuti tipapo paaona munhu wake anotanga kutorova munhu kana ita sei because ngatitaure chokwadi papo handiti let us not be saying kuti ngatitaure kuti imimi nema-abusive boyfriends enyu you know from the start kuti Derek ari abusive but inini ndiri sweet and then you tsakara na Derek ari abusive mtara munenge ije every day we chikori chai rijena ere ngati kati ya campaigning the hola apa inini ndiri sweet sweet buti
ichingori nyaya yenhingirikidzere kana kuti yatargeting Yazochara nyaya laioma But I just think the problem inotangira ipapo pakuti I'm not saying good. But have you ever realized kuti a lot of these guys vanozouraya vanhu vachichi anenge asina kutomborova mukadzi wake kana mumita sei? Maybe anenge akatonyarara. Vanotozvitaridza ipapo ka vaya vacho vakatoona munhu akadaro anonga kutozvichema kana kutozviuraya but ivo vari sweet imimi the sweet guys vanouraya komana vanozoshamisa iwe a sweet guy aitouya panapa achimuita zvakati aitonchengera magisi vakashuta vanhu kugweru yonguti kusvika achishuta nemafriends nechi he was a sweet guy. He was a sweet. He was a sweet guy. He was an abusive boyfriend. No. He was a sweet guy. A sweet guy. Because he hadn't sweet or man. And then but I think it's a good point. Because maybe when I get it, but who did it? Because I've always been sweet. I've always been chilled. Did you get a bow? What would I? On the chair for granted. Yeah. But even my busy boyfriends achonaga amwachona anogona kuzotouraya munhu. I think kuti vanhu hafaniri kuregera ma-red flags. Ukatombona munhu achikwanisa kukurova kana munhu anokwanisa kukuuraya kana zvinhu zvaivo. Anotokuuraya ma-abusive boyfriends enyu achatokuurayai. Regerai kuhura komana. Regerai kuhura. Just imagine ngasangotarisa one side wakomana kuzotora mweya womunhu zvake zvinosiri uri kuona mufesi uyu akatobayiwa nechikomba nebanga pamouraiwawo ona zvokuti dai akangoregedza ipapo ndiye aiita sei aitofawo uri kuona but akatozosvika pakuzobata munhu kusvika kuzouya regerai kuhura komana tinganyeberana komana zvedu but the issue yekuurayana ipapapa unoziva kuti vanhu kune nzara vanhu vanoita zvakawanda kune nzara inotyisa kune nzara vanhu vanoita the issue yekuurayana unoziva kuti yawandisa zvimwe zvinotyisa zvisingatoiti zvotyisa kamudhara kuti munhu auraya munhu kuti munhu auraya munhu itoita ngehobby tongonza kuti ninga azobayiwa adana nemukadzi wemunhu. But ona imwe nyaya ndada kutaura papa panyaya dzodzo dzemujolo dzikadzi. I don't think kuti population yeZimbabwe ka iri in need of vana that much right now or in need of vanhu vakawanda. Toda vanhu vakawanda. Vakomana ka ne-state yemahospitals edu ka. Yeah, we can't be having vana vakawanda right now. Even we can't be having vana right now. Because unoza izvo zvinasangana nemumwe mukadzi apa apo kapo ekasi kune hospital yevana kutuze kuno. I think so, wasn't it? Yeah, pasera apo handika but kune mauyawo. But guys ka please vanhu kepweth ka chitungwiza I've even noticed it DZ but then even extension unoza to vana soka vawandisa but it's lack of entertainment ka sapa unodzoka kumba kana lack of entertainment kana kusina fanga nguva inedzi kuti bhora ratopera kudai so kumabhawa kwavanenge vachipopota izvizvi kungotiwo mukangodai so mudhunduru tatopinda mudhunduru because lack of entertainment it's impossible boss. Just imagine munhu in this state of economy unanga ona 6 zvikwanisiro zviripo vakomana ngataure kuti unoza ukapinda mugeto soko unotoona kuti vakomana ka vapfana haisi mhosva dzavo vapfana
But izvo zvafanirwa kunongeswa magaba, zvimagubhu, zvimawatwati, havachandosvikori. Inyaya yekuti I think nyaya iyo tofanirwa kumboinyatsotomboitaura nenyaya yekunongesana magaba and what. It's so kind of I don't know ndoidiscover nechiti chii. Ini ndiri kuti uri kuona kuti vana vaya mundaraka vachinhonga mauyu masimbi machii unona St Mary's uku nekunana uyu nekunana hachameke sense nezvigubhu kune vana vanonhonga zvigubhu zvekubikisa nezvekubikisa badza moto ndezvekubikisa tichikura kunana Highfield kwaku kunana mazambi kuzvigure uku kunonzwa kucherima vaenda kumapuranga kunotora sawdust yaya. Sawdust yaya manje ndoyekubikisa chimbaura, so chine chichimbaura ndo chine chakuita sei chakubikiswa. Now savana vanofanira kutoenda kutonotora kana mida kudzidzisa mvura imaito taitopesa takutoendawo kauri because unotora mapuranga winter inei saka nguva inei manje vana vatori pamahwani manje. That's why I'm saying kuti I don't know kuti anotaura nevanhu isusu ma-low income earners kuti vakomana let us use protection if vakomana let us be real. Vanhu try by all means. Let us try by all means. Vakomana we can't be fatal right now. But those what she do? Ndinoona 6 ka. Ndio mwatoda kutsiura. But ato hapo 6 hapana. Apasina. Ukazota zvekuti hanzi economy shikes. Mama reasons don't make sense. But kana uri fatal ka. Aisi mosha yangu. But ukona fatal. Ukona nyaya anything about it. mukadzi ndiye anoronga mhuri. Tikutaura tikutaura iko zvekuti. Plus also mukadzi ndiye anoronga mhuri. Kana mukadzi auda nhumbu anoita zvese zvaanoda. Anodya chero kana gavakava chairo unoona achitsenga kana akuida kuti akuda nhumbu. Isusu tongotaurawo. Bosi yokudurura chete ka. Unless izvi zvandiri kwane. But you must be also fatal ka. That unless uri uyu I don't know asina vana but I don't know. Unono andiri kuona ma DNA pana mwe akabuda ari 4 years asiri wake. Ari 6 years asiri akangoda mukomana. Akaona shit. Yeah, but kana usiri fatal wa chero mukadzi ari fatal wa hakuna. Men's health is also important kuti uti vana yeah, sorry yakomana ngati takutotaura imwe nyaya takutotaura iwe but kuti vakadzi ndo vanoronga mhuri. But varume izvozvi kana uchida iwo wachidaro handiti mauya ariko evarume ekuronga mhuri. My tablets. Mama nenyaya yakana. Ma tablets ekuronga mhuri. Like zviri proper here kuti baba ndiwo votora ma tablets. Ndokutodaro ndinotofunga pamwe uchatosapota izvozvo. Vakadzi vatode varume vanotora matablets iwawo because you can't be a boo. Ekuronga mhuri. Mhuri ipi yaunoronga iwewe? Mukadzi anoronga mhuri. Aiwa tindozvekutaura kuti but mamuchitika saka tiri kuti kana iwewe murume usikadiwo ikonomi yakaenda chingonomwa wakanyarara. Kana ubiswa maboss. Kana ubiswa ungeta matuze entertainment. Apasina recreational. Vane vasisina ubaba. Uno respect wasei. Saka ungoita kavana wacho. Usamwe kama uyacho. But I think vana vakawanda ka. I think vakanaka vakaipa vane challenges avo. Augara une mari baba unaona vakawanda. Ukasarongeka nesoma yawinayo iyoyo aiwa ndikuda zoni yawinayo mari yawinayo kana wina $100 ufanira kutoziva zoni pachadiwa mukaka mapamba angu anopera roughly because waperwa nemapamba baba mumba usina mari kana perwa negasi but like ukona nyaya yatotaura aona iwe utotaura nyaya dzemapamba ndudzi munhu ukepedza noshandisa mapamba
Washandise mapamba. Amazona kushandisa makamba. Ariko amapamba munhu amunhu wese wakaza wachade manapukeni. Vakuma wanepi Ariko Blanco vamitseti Blanco tarisitese paya kushuti kukomboni kwe masina kuona mauya angakaiswa ayo mashoma kaya. akayenga manapukeni Ayo but mashoma kaya. Problem inozoya pakuti vana vaiva vakura mozoti vana vekwepeti ndevamwari kuzoya mustreet Ndonyanya taura, thank you. vana vakana vakura havasi kuzokwanisa kuendeswa kuzvikoro vanhu ndo amagunduru manje But muti system iri kugona otadza yakarongeka vana vanotadza kuenda kuchikoro sei? tiri kuti isusu vabereki vekutungwiza zviri two different zviri zvakadai so guys uko neuko izvozvizvi kuti unorongeka sei nyika yakadai so tati musangano wakarongeka mumastructures but tiri kuti isusu ndokusarongeka kuchitungwiza kuchitungwiza Epworth dziva rasekwa mabvuku aomanaka chimboshandisewo protection kouya ne6 ari kwarugara kuchitungwiza here nekune ndiye kwaumwe wati kutiraya kwadresa yeyo muchabunzwa nesi yeamu 8 amungwana but inini hangu ini ndoda hangu ana akawanda ini ndoda ana akawanda ndikutara hangu ndoda ana akawanda bcause ini theoretically aiwa nditoti tiri mumba medu isusu ka tiri 8 4 vasikana 4 vakomana not kukavhira ndikutara hangu kuti ndoona maadvantage kana vanhu vachinge vazokura but ana mudhara edu aidhonza tiri 8 vanhu taidya chingwa chechete ndosavakazobhuruka vakomana I think ndosavakakomana vakazobhuruka kuwanda kwakanaka guys awisi problem inozoya pakuzoti zvoni moti like hamuna pekutangira vana vozopisira vasisaenda kuchikoro vakuzongotenderera mastreets ndo panenge paine vakomanaka enegu inonzi chihospital ndo Harare nokugoma kugoma ukaona vakadzi vanenge vane zvimabhaketi zvavo ndaitodza pana kuti mai anenge ane chibhaketi chake akananga ndetsoka achinanga kwaefritz achinanga kusouth park akadai akademburira zvekuti anokugoma unoziva kuti munhu anenge asonwa vaya unoona uri palift akaisa mwana apa achirowa pasi tsvagai mota chakatoti baba nebhaketi mai vakabata mwana haatouyi umaenga ndopasumo badzoka nozoti ukanzwa nyaya dzinotaurwa nevamwe vakadzi vari kulabor ward kuya postnatal zvangataura unofunga zvinomwa kuenda unoona mukadzi wako almost every day ka kuti rumenyana kwakanaka wozanzi wangu wakangoti taxi driver endisa kupari kubva anenge ari kubasa anenge ari kwagazaland varume ini ndoda kutotaura kuti uri kuona kuti chii anenge achitengesa ari kwagazaland autsvaga mari yachifamba netuvana twaro iwo chikotongeka iwo chokuti it's okay uchienda kumaternity frequently isheche nesheche iwe munhu anenge ane care imagine kuti munhu azvara potadza kutera munhu achiona kuti munhu ari kwanzonitisoashoma tinotongwa nevakadzi totiriko vanotoshamisika kuti iwe muri makanogara chingouya akazoiti aya nepizza aya nemagrapes tete vauya iwe unodzana asi mwana wenyu wekutanga murume ane rudo mwana wechisisa achikuuya kudawo so apa ndetaisaploasonda sitadza kuzoya masikati nasita bhizi avauyi baba ndikuti isusu tafadzwa uya anenda mazita okusoti podcast chino igutsora soti anita zvemental health anozobatsira vakadzi vazvara anozovabata vanenge vasoni varume wavo anozoni mumwe anodzoka akutorwara baba vanditi buda chimwana chako nemuraudhani munitira noise daenda kubasa vembedroom kana chanyarira chimwana ka uzodzoka uno kubedroom asa zvezvinoise ndiminyarira dzaida kugwadza
isu vanhu tisomukausikutosudza vana toradza vana torasa vana tochita mukaka. I think kuti as vakadzi should normalize kururwa nevanhu vane care. Unonormaliza mira tinzo unonormaliza sei Kutongomeka short zveni munhu akundirora munhu ane care kunyange munhu akarwara unomuona kapamwe muchidanana. Sasa usati waroreka ndani ndati unoona sei ndiri kuona kuti nezvanenge achiita time iyoyo I think udzai mwana chokwadi uzozonzwisa marorana aiwa even musina urora hauzviona ausati warorwa kasi achiteerera tikuudzika there are certain things iwo pastage yerelationship yako hausati wakutosura izvozvi nemukomana wako uchifamba unosura herewo ndizvo ndiri kutaura kandi wati unozviona ndati izvozvi unosura here koti oti bwa uchifamba zvinodhipenda nekuti lechi zvinenge akura sei but vari vanhu vekuti taitombodaro navo vari kupi yokuita personal timodzika pijana papersonal pijana tiende kure tizobva ikoko variko maitanya mweya zvikaita nekupi ndinopesa wangonza chirongosura ndichifamba ndochidii chimunhu ichocho achimekesedza Don't confuse kuva sweet nekutangoti uri sheche. Kana uri sheche because machongo chaiwo. Machongo wana mliswa mliswa nda kosoli hatoziva kuti mwana ari kuita sei apa akutoda izgonzi uyo undipe futi mwana zvinoita chongwe manje chongwe zvarinoita shumba anosota shumba chakutoda izgonzi uya usote but iwana machongo ayo zvinozosara zvinozova problem kuvana izvo zvimwana vamliswa hauna problem wakambozaona mliswa chinonga maplastiki avanonga nemaplastic but vane vavanenge vachitombona that unit avatomborina kafeeling kefamily vakaenda navo kusouth africa vese kangani kanoda ini hangu hana problem noku guys nokupa encouragement zvaraye vana vakawanda musaite vana vashoma muchitya kuti hanzi economy vana venyu I think ndo masiblings ndo hama chaidzo hama because of nyaya economy vanozokwanisa kuzobatsirana muupenyu vachichengetana vachitarisana kana vari vashoma zvinoti kana musikawirirana hama dzenyu musana kudza vanhu votopatsirana nehama dzavo because pana extended families vatori bore kuti ukaango but vavashoma it's no longer the same. Vakomana kana mimi hama dzenyu musikawirirane makatukana tukanai kudzimba dzenyu muzoda kutiudza zvehama dzedu towirirane imapisa kuenda holiday rini this holiday angatoriko angari kupi angari kuchitungwiza kupi kukwasekuru ake angari kukwasekuru ake disi vakowa kwari kupi angari kumba ipapapa ndakatomurambidza tete wake angatoya kuda mutora kuti hanzi ngamboya chichi pamwe maybe arikurutsa chichi adatomutora kuda kuenda nayo retini kana achimusiyai because dauta aita but guys pane kakunzwirana karipo pamasiblings than kakunzwirana kevanhu vari keextended no I think inini usada kuti ingepera ngataureka ndikuti inini bamnini wangu ndofonera bamnini wangu kufona but chekuti zvikanzi paita problem vanoita the notangira pane vanhu nana mai vakomana kana makarorana namai venyuka ndo vanhu vane problem vana vanotadza sei kurerwana namai wo uchiti bhuru rinenge chita vana kwese kwese nezvinotozolidza kuti vana varorwa namai vorerwana namai votadza kubatana haisi nyaya yekubatana it doesn't mean munowirirana handiti ukama aiwa but ukama it doesn't mean kuti munofanira kunga muri mabuddies kana kuti ichasei handiti no hama yangu ini ndikatoti pashata mudhepi kana asinawo haana
I can't force him. Mwana wamai vako nababa vako even yangu asina anoenda in extra mile kumeka sure kuti iwewe kana asina anateta akafola tedza nomhanya mhanya chero asina boss vana vamai vake bekarohwa newinda asikakunetse mari nechida kuti indibhadhara mari yekwamutare yegohospital vakamnizongo asikati hatondifonere vakarohwa ndaimunetsera chitoti nditumira kuti ndasida kutumira kwamutare onesana kuti chokwadi hakuna zvakadaro ari closer than hakuna pane vamwe vasikatodaro masiblings achitopedzira iwewe nesibling yako iwewe otopedzira atora murume wako iwewe sibling yacho iyoyo zvinoitika cause kukagara kungonangwa nemoyo wakangoshata saka tingadaro here kazhinji kachona vana vamai nababa vani vanobatsirana no ngatingotiwo isitiripo pakungoti ukama ngauchengetedzeke handiti ngatichengetedzei ukama in a way because hapana musi wonofa iwewe ndoponoona bamunini wako usingadiwa ndo musi wanenge aine chibhachi chakadai chingonzi sure mhofu ungoti hanzi mwana ashaya zosvika ubva ti aiwa panapa hatisi kudaro ndakachengeta ndega wakachengeta wega tatiriko waidi kutiudza kuti mwana uda chakati ndochivanhu chatinokanganwa because iwo uri kuti waindependent ka andiri kuona uri kuti iwo waindependent handiti yo kazviti ndocheketa mwana wangu ndega ine handina munhu ndofonera aiwa nyaya ingoripo ngaangofonera bamunini chakati handina but musi uya ndakakufonerai mukati hamuna saka musataure zita basa mapedza kana iwowe musi uya wakati iwowe pandakakufonera paya panashaya toda school fees mukati hamuna sekuru musi uya taikufonera uya panashaida chakati mukati hamuna saka don't say this nekuti nhasi padai so kana mausikafonewo ndizvozvo ndopepe panonona yamudhikinyira manje munhu auda kuroorwa pakuti kaproblem maybe wazotosangana nevanhu vakatanga isusu vanenge vachitedza chivanhu takutaura kuti aiwaka isusu manje hatiwe nemari yedu pamahumbu kakatangwa kana hama dzemunhu asipo itai kuti hama dzinge dziripo chaidzo angona makutadza kuvafonera manje vanatete vaya chaivo bhozi mauda kuuya nanatete venyama masangana navo kugeto manje wasangana dukensley tete ukuda kuuya navo toramba manje ukuona panotangira maproblems unorora tu exactly norora tu kaita izvozvo zvekuti hanzi chingouya tingorora because vanangu ndakachengeta ndega ini ndekunyorera wiri unorora katu baba ma2k nemaparents ehu2k futika vari kuzviita I don't know zvikuitika nema2k nenamhomes avo so bosi wana moms ainde ma2k futika anakaita mwana aine 13 years 12 years anenge asatokurawo anenge achifunga kuti zviri uyu unoona malotanga adaidza kuti hanzi uyai ananhingi ngaauye asi pakaipa nemoto ko muzembe akadzoka it's cold out there ndatovhunza kuti mati ichi haisi catch and release catch and release angova kuti unongopinda totika mabox then npa yokusiya anobuda hapana kana send renyaya manje anenge abuda autobuda autopinda mutanpf otosumuka futi kudzoka next congress anenge achito pane zvoda kutoitika zvoda kutogadzirwa but it's cold out there I want ZANU-PF or ZANU-PF. But different iripo ZANU-PF ruling party opposition vanorwa vachidambura hembe vachiita sei over vasingaziva tofanira kuzoba tapedza kusaonana maikupe nachamisa afanira kuzosvika kuti tatukana but chamisa nadhaki afanira kuzoshanda vese at some point but izvi tikashtaura vanhu vanoti aiwa mutengesi afanira kuti hatidana kumuona but vaZANU-PF
they make sure that wazoti udzoka kwakomana kuchipanga manje Jonathan moya kudzoka kuZANU-PF shamisa akadzoka anodzoka kuZANU-PF ngadzoke izvo mukomana uyu mukomana arege unodzoka dzedza uyu mukomana uyu andakati da kukuda isoro amira unofunga ndiye azviziye mukomana prof anozviziya unofunga kuti nekungwara kwakaita dai akadzoka kudhara anoziva kuti uyu anodzoka kumberi uko kwete izvozvi zvaatrapamulaza akadaidziva kuti enda bhobha wakati mukomana aregerere mambamano ruka chivende as spokesperson anchi ikazve akataura kuti mirai muno arumeka uyu haazoregerere manje ende arikuziya ringakadai ona point yangu ndidze ndeyekuti opposition inofanira kudzidza something ZANU-PF but varegererwa kanganikwa vana biti vakaenda vakadzoka vakawirirana Watchmen 2005 akaita akadzoka akawirirana but inini ndiri kuti unity hazvirei kuti izvozvizve anonzani komichi na uyu unity hainzi unity komichi anonzani former mayor namudzuri vakutanga kuti zveunity imi makapaza unity yacho ndikuti imimi unity hainzi unity because iwewe uripo chete yonzi unity chete point yangu ndekuzoni mafights in politics anotowanda ku-opposition they fight a lot more than they should fight the opposition and ZANU-PF they fight but kana vasvika nguva yekubatana kuti vatore power vanodzokeredzana baba ukona bromnataura kuti guys kam mukona the failure yacho ye-opposition to be united and stuff and at the end of the day vanhu vanosuffer the most tisu Isu. Masupporters. They're putting faith. Masupporters. They're putting faith. Isusu right 2 million votes that Shamisa don't suffer because they want him in power. No, not. And that guy. Guys, kana nyika iri unstable. Zvese zvitori unstable. Right now, tirimu taiswa matravel ban list A neAmerica because iwe. Trevor kanzichi. Trevor panamo Ibrahim. Trevor ngakati akanzichi paitaura na ambassador echiti why is it you don't support Zimbabwe what akanzichi namo Ibrahim. Akanzichi. Akanzotanga masota issues there. Akanzitenga masota the way you not treat her when kana imime chiti parliament yaitwa zvese zvakaitwa. But ichidiscusswa nedzimwe nyika mumaparliament mamwe asiri uibo. It means that we are unstable. Kati unstable. Point yangu ndekuti dzedza vanhu vanosafaka vanhu vanokavhotera munhu. Vanhu 2 million vakavhotera Nelson Chamisa. Awaziriwo vakavhotera ZANU vari kufamba zvakanaka. Kana ikoko vachifara kana vachifara ikoko vachifara nekuti vakiswa ikoko ndikwavo ikoko. Aiyo bandikuti ndobe ndikuti asinapedza point yangu. Aiyo ndikuona point yako ndokarasika. Pakuti isusu mira unzika kana ma elections apera inda ngoenda muchipatara despite kuti ndiana wina kandi government iri kutonga zvitadza kuitika because it's also data my ideas on paper not my ideas on paper but in reality it's going to happen because such the ruling party ZANU-PF inotonga based on their mandate from their party. Ndokuti okatrasikei South Africa right now vanhu vari kuenda South Africa kunorapwa vanhu vari kuenda kuZambia kwakapedzwa ma-elections akapera whether iri kutonga HH iri kutonga ine nyaya dzayo dzayaita ine mabombi zvayo zvainoita but right now a lot of people vari kuenda muchipatara urambe ruling party inotonga based on their andina chandaramba ndamboramba andina chandaramba but ndikuti everyone anotonga nemandate yake yaari kuda but yaari kuda yapiwa nepati yake yes kana mademocrats anogona kuzviita izvozvo ndozvanoita but tari kuzoni Chamisa akapinda mupower andika achitonga anotonga nemandate yevanhu vake mainly isusu vanhu tozobenefita tikati zvinhu zvakanaka don't argue to just argue nyaya yangu iri pakuti handiti after tapedza ma-elections tapedza handiti ordinary Zimbabwean anozongovhota uya handiti indiri kuda ngoti inini ndikaenda muchipatara
zvinhu zvangu zvofamba mwana wangu kuchikoro izvozvi ma-lectures do you know ma-lectures ekuuniversity right now tutora nyaya dzekuti hatisi dzekudhara ma-lectures haasweri ari pastrike izvozvi point yangu ndeyekuti vanhu 2 million vavhurira chamisa ndo vanenge vari kudisadvantage as long tingatotadzeni kana president amuofisi afana kubatsira munhu wese but totati munhu kubetsera president abetsere angangoita zvinhu zviri mashupika nguva yakawanda kusaka muri kutaura zvinhuvanetseka nyaya nguva yakawanda kuti president anobetsera president abetsere anobatsira vanhu anobetsera ndope panaitaura pepe kuti kutungamiriri wepresident ari anobetsera vanhu kuti chi kutungamirira vanhu kubatsira vanhu ka betsera kuti chi election yeingirika kubetsera kunoreva kuti chi governance ka aiwa ndo kubetsera toti chination kuti president anobetsera vanhu tipe nation titi nation nditi chination aiwa kuti president anobetsera vanhu unoti anobetsera tikunetseka nevanhu vane mentality yenyu iyoyi kuti president anobetsera vanhu toti chination ndakanganisa kuti toti chination itoti ndakanganisa kuti toti chination itoti ndakanganisa kuti president abetsere vanhu anotungamira vanhu but hakuzi kubetsera vanhu president paanovhoterwa anotungamira vanhu nepati yake kwete wepati yake anotungamira vanhu achibatsira nepati yake nemandate apiwa point yangu ndeyekuzoni kana president abva kupati anouya nemandate ekupati saka kuti vanhu 2 million ekupati vamuvhoterayo ndo vaada kutanga kufadza first imimi vamwe 1 million 10 million vasina kumuvhotera anotonga munozobenefita but isusu toda kuti iwo unowana 6 anditi kana kaseta kati inini mudhara padhiri iri kaira handisi kukusapota padhiri rakutaura ndiri azvinoti iwo pauchauya nesadza padhini uchati iwo handisi kukupa sadza rangu handiti munhu wekuti agara muabuse nguva yakareba point yangu yangerei kuti chamisa akatopinda mupahwa vanhu vake 2 million vanomuvhotera vaya every election vaya they benefit more because they believe in their policies. Now election isusu vanosamuvhotera tozobenefita but vanhu vakavhota to believe on this guy. That's wrong. So they tend to benefit what they believe in their that is wrong. That's why I think that's where we miss politics. Yeah. I think that's why we miss politics because it's also saying good in Zimbabwe. Yeah, but it's also saying good can a president happen. That's why I said that last time good. Let us not be talking about political parties right now. After elections, we are talking about political parties. After elections. You wish. In reality. You wish to me. That's the reality that we are wishing. Let's change. That's the reality. Let's not have. It's okay. No. Yeah. That's what I'm saying. Background political party, save vanhu vavo. That's why vachiti ZANU-PF yawina kuMbare yakazoni isusu agoni to focus renewal yeMbare because Mbare kativhotera. Which is wrong. Which is wrong. Azvozviitika. But renewal iriko yeMbare. Aiwa. Renewal iriko yeMbare. But zvikuitika renewal iriko yeMbare. Ndo zvaroda kuita. But you understand guys, tikutaura reality, all right? You're saying there are two realities. Realism versus idealism. But we're saying guys, zvikuitika here. Mbare kuri kwane here. According to them, market yakati chawa. Achizi chao. According to them, the chawa. Achizi chao. That's why. Achizi chao. Boss just sit council. Just sit council. Even the chinga just sit council but just msanga java urikona. Them sangano. How is the Babylon's linked to Msangano? Babylon's. But then ZANU, they are here to more than one opposition. And I think with opposition will just be critical.
But criticizing. They are happy. But They're making this. They're not happy. They're not happy. They're not happy. Mireka mwana kana ariye andida kakuplayera iyi video yeta ibudisa mfeso yachida zone ndire musanga but takaenda clinic akusina munhu we ZANU-PF akusina munhu we MDC. That's what I'm saying. They were saying that. But the chairman, But guys, let's in the chairman of youth kwenda guys. one is the chairman tinoma chakaira hazi munhu one. Guys, the vice we my youth foot But takamura hazi munhu one. Ukona chi, inini I want to go back ku last episode where mfese yakataura kuti isusu we have 3 governments in Zimbabwe, the top one, the mid one, and the bottom one. Yes. And so isusu we're saying kuti ngati ndinoda kufamba nyaya slowly. Basa la councillor ari community kwake at the community level. And then takatavunzana last time pakanetsa nyaya ya scoot paper yenyaya yemaclinic and stuff, and then we said good no maybe iroro arisiri basa ra MP iroro. And then we said that it's fine, let us say maybe MP abuda zvinhu zvake neomwe yake. And we didn't want to question kuti mari yake yabva kupi. And then we say kuti basa rema MPs it's policy making what. And then now today if you can clearly define basa ra president kwandiri mundu udzirana kuti basa ra president iri and then from there we will see kuti either takazochinja president or then tazoita opposition president or maybe 25 years. How are we going to say kuti president munyuwani ari kufamba according kune basa rake? How muri 3 how do you define kuti iri ndo basa ra president? President they head of everything. Head of HR, head of procurement, head of procurement. Kuti dochenga mapirits. Iyo yakuna president. President decide that procurement irikuitwa kuChina and kutenga mapirits kuRussia, kutenga mapirits kuAmerica. President company ke ningirikinzi. Remember President is CEO. Ndatozotaura nyaya iyi anonzi patora nyaya dzeprocurement nenyaya dzema-procurement and stuff. And remember last time pakazonzi pane got presidential scheme and izvozvi pa 2-3 days panzi pane presidential hospital, I don't know, some scheme like ari kuti ndo definition yake iyo iyi handiti the definition nemaonero ako what the thing. CEO ngatisatore kuna president kutoenda kure ndi overseer government structures esaripo and president anditi CEO anonzi CEO akapenga hazi head wetunhu twese tukuitika, anogadzira ma-structures ekuti system yake ifambe zvakanaka. Apana CEO kuti uri CEO we-Loblaws kana toti CEO we Makwiro Platinum oenda kuti uri kuita kuti head chakati uda kuprocure chakati ndiye chinoya padesk pako chechichi. No, you create ma-structures ekuti ma-structures yo ndo unozobvunza, ndosaka aine ma-ministers, ndosaka aine cabinet, ndosaka aine makanza, ndosaka wataurawo paya. Ndosaka aine cabinet, ndosaka aine ma-ministers, because hapana panoita ma-head ari one. You see, Pepper, why Tino was being questioned. Tino, you can't be telling us right now, posting for social media, Mr. President, address this and that. Because you are meeting with this guy, Mukabinet. Exactly. You are meeting with him in the cabinet. Yes. Why would they Mukabinet? Because maybe President Awasku is here on the ground. But you can cabinet anditi skoko. Yasiyana ne office and chill. Mukabinet unonga chinzi vamombe shora tipa itinzwe. Exactly. Anditi
department rangu But I'm not definitely different from and that's how I'm saying, Baba. Amuna head of state anoita procurement. Honestly, you can't be knowing those things, like. He's involved, Baba. But now, pakatengwa ma-COVID ngrini is involved. That's why panonzoni for example, let's say military equipment. President is involved. But military is much a little bit different. But like another good example. Like you patin would you know kuti matomati za utenga kangani patin? Bro, you can't know that shit. No. Guys. Head of Erenga. In Zimbabwe, the president is the head of state and head of government, holding the public seal and being responsible for the executive functions of the government. The president also has the power to assent to bills passed by parliament before they become law. The president is part of the legislature along with parliament. The president also chairs the national cabinet and is the chief commanding authority of the Zimbabwe Defense Forces. So at the end of the day, guys, I think we fail to understand Basara president. And sometimes we criticize president over Nyaya. The president is the head of state and the head of government. It means head of procurement is part of government. Would you know? Nezuro ime angane homogi. You're an abusive president. But he knows good but ndakaseta ma-structures parliament because we can't you can't say to procurement he's the head of that department. You must know procurement. How do you buy zvinhu chitera nditauro ndosaka izvozvizvi mukomana ari pama1 nenyaya yekunzi pari kuita procurement unozopesa wabuda paine vanhu vako varipo ona ndosaona wachizoti unouya kuvhura bridge kuya kuvhura president anovhura bridge kuti takuopena bridge hazvimeke sense. Izvozvo ball, but he must know about it. He must know about it. Guys, he must know. Remember, cool down. He must know. He must know about it. He must say the role of president. Vreka constitution. Head of state and government. I know. Department of Transport is head of department. You cannot separate the Department of Roads from government. Separate Zinara from government. Pa 92 pa constitution yeZimbabwe chayoti the role of president yakamira sei. Aiwa toda kukupai hatizongouyu inhasi ndikufamba natrabablas ndepa constitution yeZimbabwe ungaenda paoni the role of a president ndezvipi ndepa bridge yamukutaura I think guys we misunderstand. What is the head of state and government? Pateni venyu izvezvi munozati pacherwa mugodhi kangane vachera mvura mumugodhi kangane. Do you know kuti vachera izvozvi nenyaya iyoyo? Pamugodhi ka? Simple. I know my
Another details, but I just the detail ekuthi mvula wangamakapa But ngani. who mix up issues ka man? mugodhi No, andoziziva. Kana mvura yapera mugodi. Kana mvura yapera mugodi. Don't have plans Guys, when it comes to politics, as Zimbabweans, we know nothing about politics. We think we know Just have much emotions. about politics. We think we know much about politics. But again, yatipa yati is the head of state. government. I know some structures, yes, but The head of state and government. Someone the head of state and government. Department iri kufa zvakati unofana ngochoziva detail. Pardon, all government departments, imi samuzoti siwani ngasingazive kuti zvoni Anogadzira ma-structures, kodwa Hey, but ma-structures anoziva. kuti the parliament is part of ma-structures. A cabinet. Achiuye padesk pangu. Bill ne-procurement zvakasiyana, please. Bill ne-procurement. Hakuna tender Of course, because you are overseeing a company. Eh, But how can you say? But Kuti, you oversee a company andidi. Apana chinoitika imomo nekuchaitika imomo chisingabude. But you unofana ngori ma-structure wagadzira ma-structures ako. But anoziva kuti procurement green tender yekuvaka bridge yapiwani and akaipirwe and why aripiwa munhu he knows and they say he is the power kuti company musaipe company. He knows and that power because but anditi kuno ndosaka zviri kunetsa muno muZimbabwe because vanhu vane pfungwa dzakaita seidzodzo. Azvireva zviri paground zviri ndezvechokwadi. Nokuva head kwacho ndokutokanganisa azvireva kuti kana pari zviri paground ndo zviri izvo. Prosecutor General Antonio ogara napresident kuti hakumatise makesi akadai takumadeo so tarini ava mameresi afuna tomadeo so mapg angu emaprovincial pg audzvaka iwo opiwa pfungwa dzake iyozopa decision I think case ngaideo so anopa decision is involved in these things otherwise ausi president He's not involved. I'm not involved with those things. The law, they follow the constitution. He's not involved in all those things. They follow the constitution. The constitution of Zimbabwe. Inenge iripo ndio stipulates that. But you know, zvofamba zvichidai so. Aupuwe zvinhu kunzi because of right now. Ndosaka urikuona nyaya HH ndachiti nyarara panyaya HH. Nyaya HH it's because it's the law of Zambia. Data babati movie data. Law yeZambia inotaka kuti kana iwewe wa-active mupolitics uri former state auchawane ma-benefits ese iwawo. Ilaw iriko yemazambians iriko and according to the constitution of Zimbabwe haukwanise kuti iwewe unoti gara pasi wotaura kuti nyaya yanhingirikinzi ngainzwa no, they follow the law. He knows the issues. Kuziva nekuwi is involved in what. That's why you appoint vanhu ivavo vanhu vanoappointa achiappointa kuti ndakuti ninga aende kunorana NPA. That's why ninga arane ZEC ninga rane I think tofanira kudaidzana mataya ambotaurira iyoyo ambotaura zve constitution. I think tofanira kuita uye constitution handiti. I think tofanira kuti pakatoshata chaizvo tofanira kutoita constitution. But zvamataura imi mangoverenga mawedzi ari muconstitution kuzoni is head of head. No zvataura. I'm not kuti head of procurement. Apa mutotaka something anti move zvedu. Kututaura. And I just wanted to say, guys, at the end of the day, Zimbabwe munom chero tikanga tina Chamisa as the new president, or maybe any other guy as the new president, or even President ED as the next president, we are still going to fail to understand Basara president. Itoti isusu iwo hausunza pana vanhu vanozvinzwisisa. Ngati isusu muZimbabwe we have lucky here.
You have lucky, you're failing to understand. Basa ra president. Ndefisa ndataura one. All right, it's fine. Is it? Basa re president wo. Kota ataerenga futi. Aiwa. Dzokera futi kunyaiwo. You are wasting time. Aiwa. Don't see you. Do you know where that dokuta say papi? Mukona pepe panozongwe and actually it's PR, yes, no PF or any other person who auchaga or favoritism and achiti kwanzi our president we thank you for Trabablas. Right. Guys, at the end of the day that thing has nothing to do with the president. That thing has to do with the Ministry of Transport and Roads and the rehabilitation. What? You understand? Because that's the ministry. President watita zvakati. After cabinet sitting, cabinet had decided on it was part of that cabinet. Exactly. And he said, no, he approved it. As the head of chief. Not good idea. No, my ideas. And then you approve and disapprove. Exactly. Anyway, we are wasting time. Tirenya zakawanda. Ngataure zvimwe zvacho zvimwe zviriyo. Your president akaita surprise visit kuningrini. And then you see manje nyaya. Ukona nyaya surprise visit. Ukona nyaya surprise visit. It's because you're not being fed. Zvangofana yo anan kesi ari pa dinner chiti nangofera and then at the end of the day you surprise him kufash out of nowhere over kufash. But if you're following my events, muna anokumina my issues to me. You know what surprise visit ine zvayaitiro. Kana zipi and then musike papo zipi chance zipi ona dun pakatanga nyaya tikuira zoni id nyaya tinanga akadresa ku cabinet but he decided to go online zone parenya to wakashata president must go chishin but then he visits ita surprise visit kuparenya atwa vari kuzvikriticize asiri izvo zvazvinoitwa kuti Trump one kwari muklinika achisivhizita kuti kliniki yakauya asana ndichanotsiura futi dherasiyani kuti autorasika kana president ari kuti nyaya yangu ona nyaya kusoni nyaya yekutaka reason akavisa is because they were preparing for us for this contract yakazobuda yekusoni but yaramba contract yaramba we are those fake papers were they signed those papers lucky but weeknewe akamboramba nyaya yekuti akapiwa vatenda ezeki akasipesa kuramba zvinhu zvaakaita it's not the last time kuramba zvinhu zvaakaita. What are you saying kuti zvinhu zvese zvanga zvakarongwa kuti paite justification yekuti weekend apiwa tenda half a billion and ungati muna avisa and that same night half a billion half a billion mari contract saka ingrini ofunga kuti president avisita next day pabuda nyaya kunzoni pane contract report vakacancel machine that same night kutonzi kwatotanga ma renovations like you said kuti saka I think it was just a public PR yanga karongwa kuti tino achazvo announce vanhu voita kuti vafile kuti president anoresponda kune vanhu then there's justification for giving a tender to this company. I once said kuti we are just being critical for nothing. Yeah. With no facts. Nothing. Nothing. No. To me, ina problem nekuti ndana kuatenda. It seems already good to no problem nekuti ndana kuatenda. Problem yangu ina ndekuti tender inopiwa same over tender mambo tender zeki. What problem? What a problem nazo. Ekuti anapiwa tender. Problem yangu ndekuti same person anapiwa tender. But what una problem? Saturday una problem. No problem. Lakini wakasatendera wewe. Ana problem nokuti matenda apiwa maZimbabweans. Ana problem
problem ngandikathanda ukuthi tender laphiwa mina seMzimbabwe mina laphiwa same person mina laphiwa tender ezek mina laphiwa tender lokusupply yambuzi Sawune problem. Sawune problem No problem ninya yamatenda. Saka problem. problem yangu nini the problem ematenda ana problem ni matenda no problem hey problem yangu ndiye ukuthi matenda afana phiwa same person No problem nimatenda. Ona last week anditi pakataura that guy and akangoti public tender. I was like vakomanaka mutsotuzima public tender panapa anditi and Dennis was like Dumi problem yako wakata mkomana asati apedza kudefine public tender anditi from contract yako like yakaverenga anditi yakaverenga yoyo isina kusainiwa iri kunze ina kusainiwa yakanzi it was a public tender eti yakaiswa nyaya yepublic tender yoyo anditi it's unfortunate Achilles anyaso ku explain what is public tender chichibude pacheni you see and it's unfortunate like kuti iwewe not being an intelligent ghetto youth you did not get to understand or maybe even hear the information about that public tender. You understand? Can we blame Wicknell for reading a newspaper? ukunathaza hanzi ngisandivenge guys into thenga newspaper $1 kusabinda tender $10 $11 even $11 problem yangu ndiyekuthi mwana afuna bwatenda yenyika But ndiye apply sande ndiyaverenga sande mu ava apply maybe kuramba achiporo kunoti munhu takamboshana netu kuramba anotake record yokusadeliver ndoyenga chipiro but inina andilatawa ti fake news here atawa ti fake news wikini wakamboramba kuti haana piwa tender yezeki akaramba yakazobuda papi ekabudwa ne-reserve bank kusatuzoni pane mari ekamuvha maacount company nawikini akamuvhisa kuma-accounts ake but guys let us understand andisikuramba zvese izvo unotaura ndinoda kuti ubudise nyaya dzako dziri right defenda no one is defending anyone ngatimotarisa mafacts acho because iye ati fake news for now kuti but mukomana ndewekuramba nyange ukamona asina munhu arongoramba even ukamona achidya unatanda kudya kuti ndiri slim inini ndiri slim ndokwana small saka handisi kuramba zvese izvo but ndikuti iye ari kuti handiti pari zvino iye ari kuti ifake news we cannot take weakness ways as facts because ane history kumboramba matenda apiwa tenda from what Wicknell said Semono, and I know that's for a fact, but maybe you haven't dealt with my lawyers. Jokdar. Clay said for now, it's fake news. Hear from my lawyers or hear from your guys' lawyers and staff. Kuti zvekufambiswa sei because inini iye maybe hazi munhu ari service ninyaya dzelaw saka mukuti fadzema here fadzema they are whipping us into emotions so that we react avasi kuunza because we respect to the fact that my as an authentic voice she's a lawyer and those are low class lawyers if they are bringing up she will sue you to the to sue me over saying kuti you're a low class lawyer she will sue you to the to the to the gallery akazobva izvo akapinda mugwara so let's not go there guys we are saying maloya wawo let us be honest kuti ndo zvavakangwarira ndo zvavo when it comes to serious issues like this one but if Fadzema is giving us fake news
ngasati jairira. Aiwa, but there's no need to mention Fadzai. You Aiwa. want to wear nyaya. Don't Even akawa fake don't news. straight uka. We also Tamawira on that voice. but ndikutati It's not an ordinary. but ndikuti izwa laki. Fadzai post Ndikutati about government issue in that. Listen to Fadzai. No, don't Fadzai. ndosandati iwewe anditi usatanga yuwa usatwa plus izvo zvizvo watochinja I the don't way change. yokufunga wachinja I don't change. asati You see what I say? Tasiya gepe ukuthi Fadzai kana akaposta fake news. Kana dziri fake news. Ngasati daro auti jairira. Asi isusu ndotera ukatakaona indawo Fadzai akapost about those things. Need to believe that Fadzai angambouya zvinhu zviri malicious kunyepa. I verify this information because any access, that's why as a poster and she knows good poster is and that's only but that we can amsungisa aiwa ukona panororwa nana weekno vana Fadzai venyu. I'm not saying kuti Fadzai maybe apodza zvinhu zviri wrong kana apodza something I know, but I'm saying kuti ukona that post ya weekno the thing is not signed. My lawyer has never said anything. Asikuramba but pari kungota ndekuti it's not signed. So vana vari kuroverwa nana weekno nemaloya avo ndepekukasika kuposta zvinhu zvisati zvava tangible. But zviripo Kadumi. But hazvina kusainiwa saka uchinzoti hapana evidence yekuti zviripo. And then pazvinenge zvavapo maloya avo will clearly defend kuti no guys, we did our bidding as an ordinary person, as an ordinary company. We did that. If my lawyers and you wanted to do the same, then makaendesa my bidding and you say Bus Stop TV, good guys, Bus Stop TV supply machine. And it 11 dollars they do each. Simple. And address it back on that neighbor hotel. Andita anogara chingozvita matenda mazhinji anenge inenge iri but anyway tingaramba chitenderera iyi haisiri Weekno asupera zvokumhanya munyika muno because aramba ari oiled. As Weekno nekabhao I think atiti kabhao yake. The 10 kabhao is and as long as marika vanotsakutorera power because vanga chioila munhu wese ada uningira just kuti hapana wakanzi akwa wanonzi haivhalira kundire GL wakaenda sati pamawa ndaona ningiranza nekuda tagwire achipa futi ZANU-PF ngirine that guy wangomanaka ndanatokangana whoever wadamupropa kuti ayawika ngaambobvisa mike pamuromo pake bozi akambotanga achiti ndakatanga uyaune $700 akazo ndakatengesa imba kuWestgate mike ngadzimirwa mike ozoita sei zozoita kumberi chakanakira ZANU manje ndo vanhu vawe vanozovabvutsura mheno zvavanozoita. It's good also with my business people who have been in politics. It's also good with my business people. They should be involved in politics so that in a way vaone kuti mari dzavo but vari kupinda vakawandira one side manje uyu obviously akapropwa nauyu ka ndosaka ari kuwandira iko because inyaya yetenderpreneurship iyoyo saka obviously hapana uyu but kuti mabusiness people ngavapinde ngavapinde politics mabusiness people uchivhayo kupolitisa angoti ningi ndanotora motikari iyo ndo nyaya yekuti ndozopesa varume vakurwa mashu ngati dzidzei kuti zvinoshandwa zviti zvakufana vanhu vangodhiraivha munezakambodaro nyaya yoyo mugroup kuti varume ngavangodzidza kuzvishandira pakumbira mota yechitu paya pakazopiwa ndikashaudzwa nevanhu chikanzi aiwa haisi nyaya yekuti vanofanira kudzidza kuzvishandira kana paine mukana ngavapiwe zvinhu kageneration kari kakadhakwa. But do you think kuda tagwirene I think for the last 3 weeks ariko appear still mumedia achita zvinhu. Do you think kuti pane maagendas ekuti he can be the next president of ZANU-PF kana kuti he's just being a business person in ZANU-PF ada kuti power rese ZANU-PF kuti ave kingmaker ZANU-PF? He's a kingmaker already. Next election he's a kingmaker already in ZANU-PF.
But next election, so now umona ba ballot are MP ka. No, Ah, and no, I think not that would be a MP. wrong move. Like it's unnecessary. If Agaro- I was agata part MP of anorowa. ZANU-PF high ranking tichidiscuss vanhu vakati kudata grant, I wouldn't lobby kuti kudanzi kwanza aitwa MP because that would be a low Anorowa. rank for him. Anorowa akaita wastak. You understand? Because he doesn't need that title. Atoide. Ayo, Because kana wane marunda political power. No, Rasta, you a problem. You Marisa misunderstand. You misunderstand being an MP and having a political power or behind. There's more power being in the shadows than it being in the light. Aritoita izvozvi. Izvo, eh. Ndochati kuti I- kumudzita muti ngadzimirwe maiki. I think- Akuita powerful. I think- Kumashure Ari masure. zvakashaitika I think Because ma- there's more power I in think Masure. I think makore se pakatanga kuexpose na Lumumba. Yeah. Chimuti Queen B Pepe. Naso face yake. Nako zoti nandikuita ke but face yake Akatori naskata izi. Queen B kudhara. But angata time achinze ndiyazotengera 2018 ndiyanze akatengera mamoka dzese dzakashandiswa kukambina kuZANU-PF. Ndiyakatengera moka dzese akati ndai every ward motikari fuel isakuti nikupai. But nasamuziye face yake but these days No power man. Ada kupinda kabhoza Sasa akukura. no matter what ngatisanyemberana kumana. Izvi idiana makore mangani? 86. Opuwa dzimwe 5 years anenge ane makore mangani? Anenge adzokera pamugabe patairamba pape. 2 terms dzake no matter vakomana vanyange madhonga akabuda nyanga 2 terms dzapera. Ende ngawadzibate zvakanaka 2 terms ngawagarisana zvakanaka. Wona ilungu afira kunze kwenyika varikomana. Wona mugabe akafira kunze kwenyika nenyaya yekusabatana zvakanaka. Imo muZANU-PF imo mukabatana zvakanaka. So that urikuona vamwe izvozvi vakudzoka vachipinda mujeri. Anidi but vaidaidzira kuti takati zete tonga kusvika vamugaba notonga vari pawheelchair. Kana ukapinda ukafa ukanopinda kudenga ukaona kusina ngiro zinonzi Gabriel dzoka. But vakudzoka kumajeri kwacho kwakadhakwa kumajeri kwekuya. But you see my issue panataura kuti we seem not to understand power rep president or maybe how these guys work. And you see Papa Bango, these guys they know for a fact that they can't get as close to becoming my president. But they're going to be as powerful as they can be, very close to these guys, being part of ZANU-PF, being MPs sometimes, being ministers sometimes. But in power corrupts. Power inoita unga bonde so. Nokuti munhu anoita stupid kana apa ariri ndosaka vanozotorana mavidhio kana power corrupts. even zvinotopenda kuti it's bad ka. Even achiona ka izvozvi zvanditi. Do you know kuti anonzani wokumbare uyu anonzani wechipangano uyu anofunga kuti atori powerful zvekudaro Jim kudaro. Anofunga kuti atori powerful zvekuti anongoda kuti but angasingazoti angari powerful in a system. Waiziya? Anofunga kuti anotobelieve that angoita 2 minutes politics across the board. Angoita 2 minutes achidiwa chinzi mudhara ipapa tikakuti mudhara ipapa munoma kutotaura zvimwe zvinhu ipapa maunongedza vanhu nemakey. Power corrupts zvimwe zvokuti zvisingaite izvozvi zvamunofunga kuti haasi kutoda kuita president vice president izvi vari kuZANU-PF. Pamwe mutofunga kuti anoda president haasiriye. Umwe wacho I can't. I want to rule. I want to be the president. I will change things. Yeah, I can't. I need a fight. Anoda kuita president. Power corrupts zvimwe zvokuti unoshamisika kuti After fucking, he wants to rule. munhu anofunga kuti iwe uyu munhu ndiye haasi kuzviona here kuti kwaari nepower riri kure zvachose zvekutodaro so. But looking at Kuda Tagwire, guys. Ari kuuya Tagwire guys zvinhu zvekutaurwa kunzi aida kuva president chikaranga what musazviramba. Hauzonzwiri matari mukaranga kwete masvingo makaranga. Kumasvingo kune masabata futi. Iwe kana uchiona musabata chinopfeka chinhu cheZCC anenge seventh day cheche nchada kuivhara.
makuti jairira anopfeka chezvc Ezetsitsi. achadzvisa sahani vanosavenzei bate mumwe wenyu Vanomudhora sei? havachamudzoreki Because ane mari Haachadzoreki. makamutsura kuchechi anongohodha mari yake Yangohodha mari yake, because chechi inenge ine kuti ma-benefits ine emwana. ma-benefits. haachatodzoreki kukomana kusvika But- 2028 but haachatodzoreki guys- apuwa but guys, atiri kuona paangari Zedza. apa angaine mufesi uyo anonzani uyoyo kuti ari kuenda nehericopter pakamba akada kufurunyuka chemari uyu anti-presidential investment advisor iwe presidential asva kumusha kwake advisor nehericopter ari kusvika kumba kutumba pakasvika matendi vanhu Kutumba tuna village yese kufurunyuka. ichiungani hakunakirwa komona yakumana iwe tumba tuna kufurunyuka mudharaka iye tuna kutodonha nehericopter yasvika ipapo iye anoda kusvika nehericopter Haatosvika brain nayo. dzacho soka but zvati chinhu vanti because mufirst oya anti-presidential investment advisor oya tipa mawani basa rake is a civil servant but life yainge yauraramaka ende nezvaanenge achitaura investment yautaura investment yapresident investment kandi investment yenyika andii vakomana mutoda imimi vakomana mutiudze kusystem kuti ndiani zveshuwa mufesi uya because onachi inini tiudzeiwo because pane mutapa investment ndobasa rayo ekuti ama-investments enyika uya wanzi presidential kana uchingonzi presidential inyika baba hauna imwe parallel wegovernment iri paside saka uchinzi presidential utori uri kukwatiri unless unomona ari kucreate a parallel government on a normal setup, he was supposed to be part of Mutapa investment. ende mutapa investment one normal setup vudzika Ine zvinhu nyaya dzayo. zvakawandisa unosungwa izvozvo But tichiri panyaya yekuda tagwire guys. Do you think inini hangu I think kuti semunhu amura nemabusiness are successful? Ndapi Sakunda. So iri kupi? Sakunda ikweredetsa. Iri kupi? Iri kuwana. Inonzi chii Sakunda? Ine mari Sakunda holdings. But Sakunda nditi holdings ine macompanies akawanda. Ndapi macompanies acho? Mamwe acho angu ndimazivi. Angati google Ani tikati successful business toda kunyeba kuti toda kunyeba zvakafanana nekuti Gushungo Daily it was a successful business. Zvakafanana nekuti Luna Chicken it was a successful business. No, because angari close to power and vaiwana zvinhu izvozvo machickens aizongonzi ngaangotorwa aende kwese kwese kurudiwa Luna Chicken gonoita gono musi wakati abva kuti haasiri mabhengi akati baba dzosai maloni baba toda loan handi ndiwaite maloni anofanira kudzoswa dzosa loan samuti mukomana hana business areiko entrepreneurship yese rei business rake nderekuti chii suppose ndadatoti maybe kana mukomana maybe achirana business iri successful ka munhu anotanga ndakatanga business rangu $700 ndakatanga nebusiness rangu namwari so ndakatengesa imba yangu ikuwestigate achinyepera masavada idying poko nanhasi idying poko toziva nyaya dzawo but guys besides nyaya dzemasavada stuff because vatori necorruption dzavo dzavanozviitira ndi but ina mjenseng kuti mukuona nyaya yakatanga yatagwirei parachiti these guys vemacompanies these already vatanga neshady monies and entrepreneurs and they are best vari kumasura. Just imagine guys, just imagine dai weekneo angasina this noise yese yari kuita handiti achirova mari yake ari kumasure lobbying for these guys either ZANU-PF yoda kuitika any other function kana maybe triple C data any other function achifunda those things they make more money vari kumasure because just imagine now let's be honest nguva yaMugabe matenda anga ari ikwaya vakomana and vaitongoita handiti we didn't know about these tenders iyena weekneo papa impeachment yaMugabe ngengeri pangeri ngetender weekneo we didn't know much about these things. So, but just imagine the noise yako. You remember, is it last week or last week? But the noise ya Elon na Trump. Just imagine maybe they Elon vitra mara zake. Aru masure achifanda Trump mari zake. Papa singaitike noise. So Elon akatomirira. You see manje pauneza. Uyachabuda tichakubata zvedu. Chadila newe and anodilwa naye zveshuwa. Saka ngatifunge kuti handisi kuti ndozvichaiteka ngatiti maybe 20 years from now
pa new government. How do you think that government ichahandla nyaya dzaweekend? You'll be surprised. You'll be surprised that another time they continue with the new government because they fund. You find only sometimes when also fund the opposition on the Saka pana new government. They just always find a way. Okay, any potential who's the next government. So pana we power. I got to keep quiet. But Mkomana are loud. He's too loud. No one wants to be. Even the own government. I don't move from Mugabe regime to Second Republic regime. But Mkomana vanhu vangori ambitious ati asikazizeni mukoma madhila ndiani Jonathan blueprint yakaitaura yese kuti ocean uya akataura kazvemadills ngatimirire tizonyatsotaura nyaya pane new government totarohwa kudhara inini amconvince kuti sanawikine zvavo anakuda tagwireya they get on. Right now, kwanza we address ya Mbalula. Ainzi Motsepa dautenga president, dautenga kuita president ku ANC. Onzwa. Ya Mbalula ya addressa the issue kuti tara ujairwa kuchikaipa. Unashandisa mari kuuya kuita president. Tara ujairwa kusvika zviri kwese but kune vamwe vanozvivhara zviri nani. But as long we can know you guys. We know government we are next by 2028. I think it's close. I think if we are fortunate enough then we have one very strict, one very does wanna deleza jatrovesa. Aiwa ndoti vanhu vanofunga. Because kana uchifunga awise munhu ari loud pamberi pako. It's better to dana Bredenberg. Nana chi vagara ngori vari kumashure vanhu varichi vanongouya because even a lot of Zimbabwe autoziva a lot of you see ndonyanya itaura kuti but every don't service yake every don't pay through somewhere inopesa yakunzi ngaingoiswa ethanol but haana noise hauzive pese kusho ya ndona ubira nyika manje ndona nemari chaidzo futi chokwadi ndona ubira nyika but ane mari ka matenda tu mari ane mari dzokuti chaidzo amurungu manje imbavha ine mari amurungu wikine moti imbavha but is this true kuti ichigananda asikazoti Bredenberg ichigananda ndiani but asizive ndiani kumutaura kuti ane mari vanasamuziva nofoti muna nemari iyoyo ndopondi yakanaka manje yekuti ukatomubvunza kugeto kuti Bredenberg wacho ndiani hatimuzivi kana kumutaura ngaasanga kuti munhu ane mari isusu totofunga kuti vanhu vangoro yemari naturally vanosiyana wikine umwe habe munhu nadzo itendeke yakambonetsa here yakambobuda pepa rayo tikufosekezwa kusanzimbe mufiwo yedu hatidi nzimbe tikubanga pahuro kusanzimbe mumota dzedu Lucky, it's okay, man. Takaita documentary kuti Sumbanjo reGreenfield abakambani uzamacapitalist mombe dzako dzangori kumunda wenzimbe totorwa nemukomana dziswa mukeji aishe dzobhadhara kaita everyday chibhilwa saka unenge mombe 10 utsvaga kuti udziburitsika ovha usvika dhere chi9 uvanza mombe dzako dzako auction takukutengesera mombe dzako auction kuti titengese mombe dzako kuti ukwanise kubhadhira 1
wasala ndimwe so Aiwa, iwe. Ndona save conservatory vese chichi. Vane mari chaizi. Utsinyo. Iwe, makapitali varungu mbavha dzihombe dzinotyisa. But ukona ini ndaita nyaya yenoise Nyaya iripo ndekuti right now akatenga dam wasape nderake mvura nderake wikina wana mudiki we ndizvo ndataura pasikananda chikananda chechirungu chocho aya but ndizvo ndikutaura kuti ndizvo pandanditaura ipapo ongotimotisembeka nemari akomana imbavha but unoudza weekly ane mari ukine anayo mari nayo mana anonifoseredza kutaura kwake matauriro ake iwo taura matauriro ako nditaura matauriro angu pakuti ndopandati angone mari usangoagiwa usina unzwisisa tati even right now kuti aiwa iso haisingori mari yekubira nyika but ndatoudza nyaya yacho ndatoudza nyaya yacho but ongoitaura isigwa koted kuti ane mari but aumuone rasepa musi kuda kuzoti ane mari muda kuza chiganana but ndikutaura kuti aumuone ungona point kuti aumuona achita noise asi chigananda unofanira kuzviprova kaizvozvo bozi unofanira kuzviprova kuti bozi rusape inotengerwa sei inotorerwa sei dhem rayo rusape kanzo iripo akatenga kana atenga manje pane problem manje ane problem atenga kana atenga manje amawani saka ukina hana problem angoapply angona atenga $100 ababa isi taramberezi tatoti iwewe like tati iwe sense kuti like kuti stop feeding us fake news tanarama nchauti Mukuda moto. tanarama nchauti muti andani rizembeka ane mari asi chivhayo chikananda haana mari yekuna Brekenberg haasvike mari yake hatikompehe naye asi zvikananda ndozvanitati ndozvanoti urungu akagiwa usunzwisisa uyedu zvayo ndaramba pangotaura kuti patatanga taura chitanza ane mari ndopandaramba chiri ipapo mari anayo ndozvati unofanira kana tera chivhayo tese tiri anobira nyika ega boy do pipe like what I should breaking began why breaking anzi ane arikuba ndauziva mutaura kandi ndataura ongoti mutaura zvakanaka in good lights aundiudze matauriro aundiudze matauriro chivhayo nazembekwana kusiyana but ndakuudza kuti ongoti mupende in good light kuti anambopenda good light ndindatomuunza ongoti muzee hamuzi ndianataura ndianamutaura ndiwamutaura here ndati ndiwamutaura here ongoti ane mari ndiwamutaura here ndozatati ndindatomuunza in this discussion zvakafanana kuti weekend na Brekenberg anobenefita but aumuunzazveshuga zvesonete nawoagiwa baba agiwa the good thing pavideo that's the good thing zvikurekodeka same treatment yatopa ukinezvibva panyaya kuti imbavha anobira nyika we can't give the same treatment kuna Rattenberg wenyuyu because this guy listen iye ane business rake ane green tufozikedzwa ane kambani baba 6 is this true good I'm sure Derek ndo zvakutotaura zvandototaura kuti isi hatina kuti breaking waudza Brekenberg in this zvine basa zvine basa iwo ndiwaudza here Brekenberg in this conversation wamunza in good light and not in good light ochi ane mari not in good light wamunza in good light alright inini ndiri kuti
Lucky. Pasina inini. That was the first visit bekade mali. I stand my ground and say no. Imbava. Yafana chivayo. Anobira nyika. Lucky. Yoko nduze one person weku Panapa mfunzo Brekenberg unomziya here. Pata asonda Zimbabwe. Zimbabwe. Ndobatira kuti ndosaka zvakasiyana Brekenberg nanawe Exactly. Siyana Zimbabwe. Chaka apana Zimbabwe. Saka Lucky patangati chiti Suzu. Right Lucky. Utichi? kuti like imbava but haisikuzozikamwa. Zimbabwe. Papa Lucky patangati Zimbabwe ka. Zimbabwe. Approve Zimbabwe right now. you can't say it Zimbabwe you approve Zimbabwe proof Like proof what? Takatendera Zimbabwe isina derek usho. Kade soko Prove. Sese kwasvika unonzi game park wakangopinda imomo Rustenburg anokubata. Pa Billy. Wakasvika kubinga ufanzi land yese pa Billy mvura iri apa game park ya Billy. Akadeo so vanhu saka vakumva bozi Billy asanzodza akapa. Billy akutora land kwese kwete land chete Billy ndeye yake goma irerere nderake Billy but izvi ndizvo ndinoti ndosaka tati ona kana even new government inenge yauya ine vanhu vanofunga handiti hafanisi kutora munhu ane vanopisa chivayo vesa Billy Lucky understand is this true good Anita remember point nenge nambotana ndichiti kana tagwira nyatainodhara kuti Billy nayo yakafanana vanofanana vakasiyana umwe matable manners aseso imbavha mbavha dzakasiyana mbavha dzakasiyana ndipo pamene point yangu kuti guys let's not try to paint Billy sembinga inozviitira madhira akachena mbinga kunani akambokupa chii aiwa mbinga isimwe munhu ane mari mbinga aiwa kwete context yemagwete yuti haizi mbinga definition mbinga haizi munhu ane mari you remember that mbinga yaitengera vanhu ice cream there was a mbinga Ane mari. enyake mbinga ndokutengera imwe pana ma kana yosa ana ane mari hawabudisa anything ana mari chacha hawabudisa anything isusu autoumwe andiburitse anything bozi mbinga mukoma wikino maita munyama muri mutema vanhu vanozvifara zvamunoita but muri mune mutema aiwa muri Billy the good thing that video iripo iwe utanga ndiwaudza Brekenberg in this conversation ndinakabudisa kutoti tatokumisa kuti samutaurongea munhu akachena we are saying kuti Billy ari mbavha mbavha anogona ari mbavha achitatenga government achitosa ari mashirabita hanzi Billy ten people's basket gare mota ingera famba mota zvebasa reko ukuvaonana gereke zofamba shandisa dizili yekuchinoyi alright kwaita dizili yekuchinoyi shandisa tenda yekuchinoyi taure tenda yacho inonzi chii tenda yacho ataura katenda yacho mukoti ukanzi izvizvi taura kuti uyu ane imbavha tenda yake iri kupi unotaura kuti chii izvozvikanaizi alright wati Billy ane imbavha tenda yake inonzi chii uyu ndiye akanodirector wedocumentary ndati eka but not right now kuita director is you were employed don't even go there the documentary Greenfield Greenfield ranga risina kuti ari kutorera vanhu minda ndaidirector kuti iye ari kutorera vanhu minda kwete ethanol something chiri good kwete ethanol zvineine zvenzimbe dzake zakuita auskumwa shuga yekumwiwa tenda yake taura tenda yake kuti simple
Omana arikuramba kuti Izi Yeah, tukuti Murungu. No problem angatema. Weekend wakaita mari. Zonzi ari kuba billions anzani mari. ndindatoisa conversation yekuti weekend Get out of here. ndindatounza conversation yacho hauzivi Vai. watoitaura kuti Autaura kuti billions mari. Ndosataramba. Kuti billi mbava. Billy. The same way that we paint weekend on this platform, weekend anoba. The same way usaudzira vanhu zvekutaura ingati totombotaura ndi maopinions ako iwewe Yeah, opinions. unofana kuita maopinions ako iwawo ini ndoita maopinions angu I'm a facts man. Billy now can same WhatsApp group. vakafanana Pale pamwe but weekend ane One kambani yake ndeipi check something ne handizi kamba inoita nezvei IMC inoita nezvei IMC inoita nezvei Yeah, because pagreenfield IMC. topaziya ane management yake iyo inonzi chi manager wacho ikoko ndiani Chief J iwe unorohwa nevanhu Chief J unorohwa nevanhu Chief J. chief j ani Saladzetsa aiwa ndati iwewe taura kambani usati usachinje nyaya taura kambani yauineyo ine vamaworkers mangani kupi IMS iwe sataura bana IMC construction Kupi. IMC technology iri kupi amene kwakavhura ndipo futi maita nharo futi mechitaura jinimbi ane magasi futi apa aiwa but ini kana wakaita jinimbi usasiye bhili ndopane point yangu atambomusiyapo ndingatomuunza wangachimunza uya ali loud wangachimunza in good light ndopataramba anokuunzwa in good light iye tichimuenzesa kuti uya ari loud uya asi loud aiwa wangausina kumutaura kuti chigananda chechirungu ndosakangosiyana chese ndopata kuti aiwa ichigananda chechirungu musachisiye mutaura chingone mari chigananda vanhu vaziva kuti chigananda kune zvigananda ndindatotaura izvozvo asi aunotaura kuti chigananda iwe iwo haundiudze matauriro ndotaura matauriro the way ndoda kutaura the way ndotaura nayo hauna kutaura but hauna kutaura kana waita uri slow pakuti hausunzwisisa kuti ndati weekne uya hazi loud papa ukutoramba wangu zvanzoni kamani yake ndeipi ayo but ndakuudza ukutoramba izvezvi the way utowasiyanisa but ndikuwasiyanisa havana kusiyana pamwe chete ungosiyana sei kambani yake ubvuma zvakasiyana vakasiyana vakasiyana pachi vakasiyana uya nekambani inotorhana inotonzi chi itoripo yegreenfield kambani ukatoendapo unotoona factory kuti irapa iyi but IMC inoemploya vanhu vangani inoemploya vanhu vangani izvezviita construction inoemploya vanhu vangani IMC construction anzoni anziye ndosandikuta kuti tikagugla izvozvizvi ndauratidza mota yecompany yaweakness construction company vakomana vecompany yaweakness baba izvozvi gugla kuti vanhu vanoemployiwa neuine save konzovhara vangani nemakambani abhila acho kuti vangadi vanhu unokona kuza gugla vanhu but azvireva kuti havasi kuba achiba varikuba varikubira nyika they're benefiting more nekubira nyika haukwanisa ndoprova mukoti right now kuti ari kuba haukwanise temba anawo makoti case ake toshedza baba matwins anyimwa kati yake akazoenda sei anyimwa kati yake akazodii musasiyanise vanhu vakamwe chetawo mana vakasiyana vai vakubira nyika guys pamungotaura weekneo chete but bhili tikaisa weekneo kuna bhili tamukudza anyway chamisa akuloncha bhuku guys president chamisa vanofana anyora handichaitotaura kuti mugabe akatosiya asina kutonyora they need to write andina pride and it's okay kuwrite books chero chasowira nezvanga mubhuku mako ka tichangoverenga bhuku rako napride and it's okay nyora ako bhuku rako tichakuriverenga asi uriketarenga tichawira nezvawanga wanyora imomo napride
asati varerenga mabhuku mabhuku ari bho ngaanyore kana idhi anofanira kunyora izvi ngaanyore unyora zvaanoita sei bcause ukuona Mugabe akaenda tikuida nyaya dzake dzotombodzidawo ngaanyore ngaarambo chitonyora akawanda toda Biti onyora Weshman onyora rake Jonathan onyora chichichi ngaanyore they must write unaona kusvangira atonera ake raanyora mabhuku ndakarwadzirwa kuti Mugabe akatoenda asina akwete ndasikamude chero usingazvifarire uri kuona zvikuitika mutrend iri kuitika nemafoma ambassador mafoma ambassador especially chimwe chiprogram chendofollowa so ekunana states vari kuita maplatform vachitaura kuti ndine tsamba dzakati dza Gaddafi chakauta takamurayira inga iri nyaya yekuti but ndakatoudza vanhu kuti please musamuite sei musamuraye chichichichi vari kunyora mabooks iwa so I think they need to one thing chandisina kunzwisisa ndechekuti vanonge vasina kusaina here mauyu but vari kutaura kanyaya anozongoriska maothe magavhmendi anovaramudza kuti masecrets but vari kutaura kapa I think vanenge vachingoriska but hatingapedze nyaya yamana tisina kuziva Israel ine mabhora ekurova Iran ngomuka makusende kuti ndakurova vanhu hatisi akuenda kuworld war 3 here apa I think one day guys probably noti amaprox war honde dzine vari dzvazvichaita vasuda kurovana vasikatobuda pachena kuti tiurwirei but ini ndikutofunga kuti kwazvakuenda Israel zvaayo kuita izvi kudai soka ndikuona na England manje vacharova is either England kana USA icharova neRussia Russia I don't know but ndikuti Russia inoafode kupinda imwe hondo izvezvi ndozvinotaura kuti ndopo inogona kuzomboita saizvozvo ngoda kungoita hawe but Israel hakusina kuti kunoenda munamatedi here kukaenda munamatedi prophet sati magandi prophet magaya vakaendesa munamatano kuIsrael kune vanhu vanotorara vese kune vanhu vanotodii kuIsrael kune vanhu ndokwakafamba vanhu inini ndaita kuti Israel iholy land yekutoti munhu wese hapana holy land angachinzwa Mwari because even like ma-Christians mazhinji vanotomboita matrips ekuendeko vachitonoita maprayers but kuenda kunoona kwakaita sei kwafamba Jesu and they believe kuti vakasvika ikoko something chinotochinja life mao kana wanga wachinoiswa nembereko inobata kana wanga wachinoiswa but ngataure chokwadi right besides nyaya dzenyu dzeChristian tichori muChristianity macho and how many wars are in Bible how many wars even nyaya dzekuti iyo maIsraelites vachibviswa kuEgypt vachienda kulendi ine vanhu yechinzi takuenda kunyika ine mana but vaenda kunyika ine vanhu already varipo vanhu vacho already zvakatanga yacho Bible makings ekunana Israel kwacho vaitoenda Mwari achitovaropafadza vachienda kuhondo vachinokunda pamwe paizonzi mambo ndingi ndo pazo to my ideologies toward so ukona the power of my ideologies and remember and andisuzi yangu asi ndingutaura as I'm thinking maybe as an opinion kuti the problem with these 2 or 3 or 4 nations ari kuside ukandi vanhu vane the same people these ukaona vanhu vekuIran nekuIsrael these are same people that's the reason why pane mafights cousins because cousins ekuti iyo but Derek angari kule yangu but akazongoti bowa akazogaya pamwe ivo ndivo vakapenga kufamily yasekuru vake vanga vari tete vangu ukuona inototi nini inototi Israel hondo yayo neIran ndeyekuti chii kuti chii vanhu vari kurwiswaniswa even Iran ikaita nuclear zvinobodha Israel papi in a way ona vanhu ndope remember kathing yekaya kuti the example
inozongoita a little bit different about paunzi pakuti pakaiswa mablank ants nema-red ants. Jara rakasiwa rakadaro, they won't fight, they won't do anything. Asi jairo rakazongoshekwa, vana America venyu ivavavo. Yeah. No problem. Yeah. Same ndinotodzoka futi kuZimbabwe. Problem yedu ndiyo yavava vana America nana Britain ivavavo. Ndo panovhiringika politics. Ndo vanotanga nyaya dzese. Yeah, true. Problem yedu isusu muZimbabwe munomu tisina zvigananda zvekuBritain. Pasi nemaBritish. MaBritish ndiyo anotivhiringa. Urikuenda ekushophe kwembazi ka unopinda sei? Friday nditoenda kugame yoja versus US Embassy. Aiwa, ndida kuvatakula vanhu ivavo vanoshanda kuUS Embassy. Ndakuvapa mavanga. Vanoshandira MaBritish ivo vanoshandira maBritish muri zvigananda. Yeah, I'm just saying. Yeah, unaona kwa zvari it's so sad unaona kuti vanhu vanongotanga umakuseni. Yeah. What did they do kuna mama Gaddafi? Especially in this modern society that you are wondoga this is but the problem there kuti vanombosiwa vachibuilda nuclear. Like you put the nuclear is not a problem. We all defend. See, I'm supposed to defend myself. Now look at this. Guys, I am not in support of Israel. Not even one day. ndikafunga kuti ndatenga mbedha wangu pamangu mautofunga daurara nevakadzi vevanhu ukaendesa vana vako kuna ninja Zimbabwe ukureva kuti uri munhu weviolence uzatoronga hondo kana self defense uri kuzvidefenda ukatrena karati iwewo uchahatakwa unozoti attack painoende ndiri ready. inini I am saying pamberi neIran kana ichifanira uri kunati Iran haitori namanyuclear yacho because dayapedza kudhara dayapedza haina chunhu ukona nyaya idzi anowanzova mufesi weku North South Korea akushedza kuti I have you covered if you need anything Kim told Iran kuti guys I have you covered. Pakistan yemhiripiri hondo yayo inoita 3 minutes yekuindia nepakistan iyo ona hondo kwadzina it's hondo hondo dzemabiganzi vakomana ava vari kurova nemambama vari kumasure kwevanhu President Trump vakati under his watch hapana hondo niitika. He has failed to maweeks mangana apinda ime vana America ini daikwanisa ndine power racho mufesi anongonzi Trump vanhu kuAmerica imi ndiana nikova nemanuclear acho vamaendesa kana kuAmerica kwacho tione kuti America yacho inohusika papi nevakomana but urikuona kuti izvozvizvika dai Irani I think kauike paOman neIran ndokanokonze panopinda neoil I think ndo pane nyaya yese dzavo dzauda and you remember last week muchiti why are these guys telling us about climate change? Why are you involving us? Why climate change? The sky. How many proposals are being written in Zimbabwe is climate change? You see, I'm fighting climate change. What climate change are you fighting? Fight America. Those are the guys who are polluting. But in what I'm saying, Israel, Iran, Zimbabwe, it's any effect now. It's not affected in any way. Honda is boy, man. You never know, but don't even one. You never know. But it's not the industry, man. At the industry.
zvokuti vakomana ivava kuti vakatapurana kuchaizvo zvokuti kueurope kwashata ma1 ukona america 1 ne1 contract yakakwadza civil society yese america EU kueurope kukaita hondo muno maita sei inini panenge ndichida kuenda different ways na DRC Middle East not affect zvakudaro izvozvo ndikuti ndokubva kama-raw materials avo kaAmerica kaiwawa neeurope but ndikuti europe kana yamuhondo there's no need yekuti izopa funding kune ma-african countries. We don't need their funding. Ukona pakutangira problem yana DRC zvigananda. Tokwara nezvigananda. DRC tokwara because zvigananda zvacho zvigananda you can't say you don't need you can. I don't think we need those guys. I don't think we need those guys. Ukona isusu the route yatofanga kutora ndeya Ibrahim Traore. We don't need funding. Yeah, America, we don't need their end. Isusu, I hope one day Africa will become united. But it is united. I hope we're going to become united. We don't need them. We need that funding right now because we are Africa yokutaura iwoga iri kuwana funding. Yorkutarisa Africa Zambia yorkutarisa iri kuwana funding. Ichishandisa funding yayo zvakanaka. South Africa iri kushandisa funding yayo zvakanaka. Takatofa isusu tereki tichipiwa funding. Topiwa mukaka wezamu is 45 years. Toramba chingopiwa mukaka wezamu. Isusu. Because toramba chingopiwa mukaka wezamu. Wada wechi. Wada mukaka wepai. Uda mukaka wepai. Takudawo mukaka wemombe. Manzane romance. Taneta. We are tired, guys. Tired of romance. Ona takaita ma diamonds. Chii chakaitika. Kuti takaita tinawo platinum tinayo why isusu tiri kufanira kuramba lithium tinayo why tiri kufanira kupiwa sang yung fang why tiri kupiwa zvinhu zviri written sun baba tofanira kuti tichipiwa zita rakanyorwa kunzi Mashonaland lithium Mashonaland battery zviva zvinonzi kwanzi chikumusha kwanyika kwazvimba lithium batteries muzikwanise kwazvimba lithium batteries ichiexportwa you understand ndo zamu retiri kuda Ungwe jewelry exactly Ungwe jewelry but mune better brands jewelry better brands jewelry mukuishora Scots DRC ndiana ngajishora baba ina supporting person mukuvenga boss Scots yatoimwenyaya mangwana guys before taenda kubasa mai Jeremiah vakadzokera kukoti vane koti appeal I've no comments zviri mukoti ndina comment zviri mukoti inongorwadza kuti lawyer ravo uri kuvaregerera nyangwa rikuvasiyara chitaura zvinhu kana une babu unozoita uyere andinozoita uyere andinozoita examination aiwa but munoprepare kana lawyer kuti but remember wakaprepare unozopuwa unozojungwa unozorowa chimwe chaunenge usina kuprepare haikazve kuti hashadhi moyo wakubudisa tumwe tumastatements yokuti tichadzoka back to it because hanzi mamessage aye ekunzi akadeletwa nemwana hanzi akadeletwa nemarapist shit kwaichanzi mwana wayo minu kodzi vazochinja lawyer anofanira kuvabatsira uzati vanogona vari aubetsere munhu asina urikuona chii guys urikuona chii aiwa vakumisa apa dhima inojuza nyaya taura opinion Derek nyaya yako but ini ndoda kungotaura kuti there was a case ndekukwekwere musikana akafremera munhu yes handiti abva azojajiwa I love that. akapiwa kasimookuti mushe rodio yakanaka jaji afanira munhu ada kumupatse nenze 9 years iwewe
Nenis. But ngoti prison haina mazozi inopedzera zara ezara ni. ane hama dzedu but dzinopedzera tiri zara kuti ipapo kalevheka kuti iweyo shamwari ka ukafuremera munhu ka ziva Iwe kuti ndiwamo. mukupinda mutikinyira iweyo utaura kunge Jeremiah akafemera munhu. no uya Aiwa, kutaura nyaya ndatonya dzekukwekwe ndati kwekwe Alright. ndati kwekwe inini imagine atozoitaura Yapera ni. yapera izvi zvitogona Izvo stand with my Jeremiah. no I don't stand with anyone isusu we are not izvozvi standing with I'm anyone. not standing Aiwa. We are I will standing. not comment on my issues na- are inini court. stand Why with like my- you would why do you want us to stand with anyone? I stand with my Jeremiah. It's you okay stand Until now, proven otherwise. It's okay. it's okay. Yeah. Stand now, Inini shamwari. kuti kana You're yam court standing on We are Kana not yam standing with court, I will anyone. not comment zvinhu zviri mukoti I will never comment zvinhu But now zviri you're mukoti. standing on. Why? Butcher deep. Yipi? Muvik. Ani? Butcher down. Is this what we're saying, guys? Can I hear court? We don't know. Yeah. But it's But 50-50. problem ekukho nje ukuthi unogona uchero une case ka ubonza una case. Manje manje angona auto rape kwa ubonza wana rape. But tozokomenda kana yapera uzokomenda buda wepapo Boss, we can't be commenting panyaya yekuti hatisi Amana ati tinde kubasa. thank you so much Anna, thank you Anna, next Anna episode. wikino msandi fendere. asingafenderwa Andina tender. inizva ndatofunga ka Voliva my last malaso dzangu ndeyekuti sezomamboshandisa nyaya yekuti musandifendere yemufana ngambompo ako upi mufana wacho wekufendera Nokuti kitso musandifendere. ngambopo kitso akwa dido. But I'm saying my last words, guys. I think as Zimbabwe, as Africans, I think takaitaura 2, 3, 4, 5 weeks back kuti we need our own system here, governance, because it seems like this whole democracy, president, what MPs and stuff, we don't understand it. Atinzwisise. I wish tadzokera kuma kings edu, and then maybe we understand that better. I think it's the same system actually, but end of the day we are judging vanhu vatisiri kufanirwa kujaja harshly because we don't understand the structures of politics. We don't know kuti ndengi akavhoterwa kuita kansila issues ake anofanirwa kunge achigadzirisa ndeapi. Akavhoterwa saMP ndakumiswa ruzhinji rwezimbabwe mukuzvionawo ndakumiswa panapa ndianaida simba makoni patv achidzwana nawe nembavha yekuzobatwa episode muchechetere ona ini zimbabwe look what is happening look what is happening my last thoughts Billy Rutenberg na Chivayo zvigananda vakafanana tugadzirise mugadzirise zvechirungu uzototaura malast mugadzirisewo tibetsere hama yavo vasikazwisise kugadzira onai look zimbabwe look zimbabwe look what is happening apa tikuti it's a free space look what is happening ndiri kufoswa namatsotsi evanhu ini ndiri ngoti akomanaka this kind of man inyika yedu ofuta man nyika inoika itori yangu itori yako itori yawo yongonzi a few people ndo vanoti tichakudai so kusvika madhonga ane nyanga and chichichichi and I think it's also my country in a way
ona yekuti atizive kuti ndine kana unless katine another country imwe chawana from this country. Isusu we are saying we can't keep saying kuti tongorapa makore ese kusvika 45 years tichingonzi uyo amana. I don't think it will make sense. I think ana mudhara wedu ngawati respect in a way. Ona ngawabenefit ngawaite say ngawatore power ngawaite say, but they need to respect also chi vanhu vari kutonga in a way. ndokubvumidza kukomendera. Aiwa unokomenda thoughts vanhu vanoita sei. Ine hangu my final thoughts angu ndeyekungoti zvoni panyaya dzatatichara dzemujolo paya kuti I think kuti vanhu Panyaya dzese panashe. ndinoda zvemujolo ndoko ndikasimbira kuti I think kuti vanhu patiri kuita ma-actions ka ngatimbonyatsotorei time than kungoti zvaitika wakutoacta ndopakuzourayana ngako ndopakuzoita sei. Vanhu ngatimbodzikamisei hana toact accordingly. Then also panyaya kwamai Jeremiah, we stand with my Jeremiah kusvika nyaya yemakotsi dzapera. Just because you're a female, you are standing. Inini stand with my Jeremiah. Just because you're a male. Yakwandiriwo vanhu akazodai ayenga achifrema nyaya. Tozoprova kuti haasikana kukoti zvatinotaura nekoti tozotangira kuchenda mberi. But haizvezvizvi I think it's human kuenda kuside kwamai Jeremiah. Why is it not human kuenda kune mamwe ma-victims asi ma-perpetrators. Victims, exactly. Why mukuwalabela sema-perpetrators? For For now. But the court is still underway. Everyone right now. Court of public tinotoona sema-victim pana victim na perpetrator. Why mukufana vanhu sema-perpetrators? Hatiregedze kugadzirisa kana muchi. But ngatingomba kukomendwa because you can't say victim. Aiwa izvo zvizvo hasina proof. Aiwa. Ndosatati since court isati yaprova kuti ndiana kucharashuwa. Musavati ma-perpetrators. Perpetrator. Victim kuziva kuti iyi yakati yakamhangana kuti yakarepwa ndiyo victim. Pane nyaya ingachineseke yekuti mai Jeremiah vakati kune mufeso yapfeka condom. mukumana ma-victim yenyu ngasakomende tozoikomenda ichinge yaibvika ngatizongoikomenda yaita sei yaibva. She was very responsible zvake kana akati musada kuti tapamusika inini ndokuda kungotaura kuti Israel dai yabhomba futi Irani dai yabhomba futi Israel. But ini ndikutyira minamato iri kuIsrael. Dai yabhombwa munamato yevanhu vekwamagaya. Dai yabhombiwa. Marriage yobhombwa. Dai yabhombwa. Vanoparasha hasi kuroreka apa. Apa zvimamarriage zvavo zvakaita munamato yavo. Bari kusana mavhara akumanaka. Kuchechi changu hakuna kumira musha. Ari kuthreatena vanhu kuti ndokuuraya hakuna mira musho kuchechi changu. Chiangwa pastor chiangwa. Pastor Chiwenga. Zvinomira musha. Anziko. Mudhara. Adaurwa vanhu. Inzwa. Vanarumisa sei? I think I can Zigo, I think. As harmless as I look, you must remember that. If we leave this platform and become ungodly people, those who told you that you are overweight, you realize that they lied to you. You will lose your faith in 5 minutes when I become a hooligan like I was before. Kukura kwawakaita in 5 minutes unenge usisina mafuta esawinawa. Amamisa munhu. Mapasta akabuda, I think Zigo akazotsanangudza mapasta akabuda ere. I don't want to go back kunyika. Ndokwandaive. Some of you are going to be the one who is going to tell people kuti kana apozo zvenga vachiti vakabva kunyika vanenge vachireva kuti kudii. You find out. Muona ngomana zvebhaibheri vanhu vanoda kurohwa nachikudena. Vanhu kuchechi kukazorohwanwa manje. Ini ndadaona iriko kudenga ngirazehondo iriko kudenga uko vanoda kumorohwa. Hanzi ngwenhanzi na prophet Angel
kana munhu akandidenda uri murovei ndokubhadharira fine nani ndimbotadza kubhadhara fine pamwe pacho panotomboda kutomborova vanhu Kumboda shamba. ndashamba Oh, Vanhu man. ngavaramba. Ah.